Mukana wokubvunza mubvunzo. Kana aripo ane mubvunzo une chekuita naJesu. Aripo here? Kana uripo huya kumaiki. Ndichaparidza zvangu asi ndiri kuda kuti ndipindure mubvunzo mumwe chete. Kana paine asati ambobvunza mubvunzo pano ane mubvunzo pamusoro paJesu, pamusoro pekunamata, uyai kumaiki uku titestirewo maiki iyo. Aripo here? Simudza ruoko rwako kana uripo ane mubvunzo pamusoro peshoko raMwari. Kuda kubvunza? Tiripo. Kana ari pane mubvunzo uya ubvunze, satya. Haisi mhosva kubvunza. Aripo here? Uyai, uyai, uyai. Fambisai, fambisai, fambisai. Right. Endai pamic apo. Mubvunze mubvunzo wenyu. Aita zvakanaka mufundisi. Ndachida kungobvunza sezvo matipawo nguva yekuti tibvunze. Bvunza henyu. Ndachida kuti tinzwisise tichinzwa kuti zvakamira sei sezvo matibvunza kuti Jesu ndiani. Mubvunzo wangu ndanditi hangungobvunza kuti Jesu haasiye Mwari here? Uye Jesu ndiani? Jesu haasi Mwari here? Ndiye Mikaeri here? Ndiye Mweya Mutsvene here? Ndiye ani? Nokuti vamwe takaita divinity, vamwe vakaita theology, vamwe tinongoverenga kuti napo, asi kunzwisisa kunosiyana kuti tizive kuti zvakanyatsokumira sei. Alright, mazvita henyu. Ndakapindura mubvunzo kakawanda zvikuru zvekuti the bulk of what you need to learn, I will refer you kumasermons andakaparidza kare. Kana iri nhau yeidentity yaKristu, ndo yatinomira pano zuva rimwe nerimwe tichiparidza nezvayo. Asi ndichapindura your second question, kana kuti second issue. Mati vamwe takaita divinity, vamwe vakaita theology, vamwe vanongononga nonga zviverengwa zvakanyorwa navanhu zvinotaura zvakasiyana siyana pamusoro peidentity yaJesu. Ichokwadi ichocho. Mukatsvaga diski rinonzi iro What is the Gospel, kana rinonzi iro Defining the Gospel, you will understand more about identity yaChrist. Asi kuna vanhu vanotaura kuti Jesu ndiAngel Michael, sezvakaita maJehovah's Witness nemaSeventh Day Adventists. MaJudha veJudaism vanotiwo Jesu haasiriye the Messiah, he is only but a prophet. VeIslam vanoti ivo Jesus is a prophet like Muhammad, but Muhammad is a major prophet, ndiye mukuru wacho, nekuti Muhammad ndiye wokupedzesera muprofita akauya panyika pano. Dzidziso dzese idzodzo ndedzenhema, zvekuti handifunge kuti we may have time yekudiscussa doctrine remaIslam, nekuti hakuna izwi raMwari rakambonzwikwa panyika pano ndichitaura pamusoro paMahummad kuti uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda, munzwei. Hakuna zvakare zvakanyorwa muBhaibheri pamusoro paMahummad. Bhaibheri makanyorwa pamusoro paChrist. That's why veIslam vakanzvenga Bhaibheri vakanogadzira ravo rinonzi Koran. Kunyange muKorani vachitaura nhau dzaAdhamu dzavakawana kubva muBhaibheri raMwari. Now, kana paine musavadha pano anogona kunge achitoshamisika kuti ichokwadi here chandataura. Kuti maSeventh Day Adventist vanoti Jesus Christ is Angel Michael. Ichokwadi chandiri kutaura ichi. Kana usingazvizivi, enda unoinvestigata zvakanaka doctrine rechechi yenyu. Seventh Day haitende kuti Jesus is God. That's why vakagadzira bhaibheri ravo, Clear Word Bible. Ukaverenga muClear Word Bible remaSavada rakanyorwa nevabatsiri vaEllen White, rakatochinja zvachose mazwi ari mubhaibheri, zvichireva kuti it's a perverted Bible, it's a sacrilege of a Bible version. John chapter 1 verse 1 muClear Word Bible hamuna kunyorwa zvakanyorwa muKing James zvinoti, "In the beginning was the Word, the Word was with God, the Word was God," with a capital G, zvinenge zvichireva izvo kuti shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. MuClear Word Bible makanzi, "In the beginning was the Word, the Word was with God, the Word was a God," with a small g, suggesting that shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko riri kamwari. Ndo zvazvinoreva. Now, identity yaKristu haisi kuda kuti iitirwe dare. Vakadzidza divinity, mangadai musina kudzidza divinity, nekuti divinity vanhu vane vakurwara nepfungwa kusvikira palevel yekutora Mwari kumufananidza negeography nescience, zvekuti nyika yedu ikaponeswa inofanira kubhana zvidzidzo zvakafanana nedivinity muzvikoro. Jesu hadzidzwe through Morgan Teachers College, kwete. Jesu anodzidzwa kuburikidza nevashumiri vakadanwa naMwari, vakazarurirwa pamusoro paJesu. Vhangeri rinoparidzwa on the basis of revelation, not on the basis of an academic study. Tichataura mavhesi matatu, tobva tatopinda mushoko redu, anotaura kuti Jesu ndiani. Kana tawana mavhesi iwayo, nharo dzese dzekuti Jesu ndimwari dzinobva dzapera. Muverengi wangu haana kuuya zvakare. Handisi kuziva kuti achiri kuda basa here. Mufonerei mudhikoni munzwe kuti ari kupi. Kana paine anogona kuverenga Bhaibheri Shona, ndiri kuda kuti uuye undibatsirewo, nekuti ndeichida kuti pandee ndichiverenga rechirungu ndiwana anenge achiverenga reShona, kuitira vamwewo vanenge vasingagoni kunyatsonzwisisa kuti chirungu chinenge chichiti kudii. Asi tinoziva hedu kuti Bhaibheri reShona rinoti rasikei zvishoma, saka parinezenge rarasika tinoricorrecta. Tinotori muurongwa wekugadzira version chaiyo yebhaibheri risina kupervertwa reShona. Kana varungu vakagona kuzviita, totadza nei? Takaenda kuchikoro kaizvi, we can do that. Hatina Shona version yebhaibheri yakanyorwa zvakanaka. Mabhaibheri ese eShona akakanganiswa. Tiverengerei tinzwe kuti zvinoita here kuti Angel Michael anganzi ndiye Jesu sezvinotaura maSavada nemaJehovah's Witness. Maikoro ndiye Jesu here? Shoko rinoti, VaHebheru chapter 1, tangira henyu pavhesi 1. Tiri kuda vhesi 45 kusvika ku13, but tichatangira hedu pavhesi 1. "God, who at sundry times and in diverse manners spake in time past unto the fathers by the prophets." Mwari wakataura kare kuna madzibaba. Gadzirisai maiki, vatangidza kuverenga zvakanaka. Svikai padhuze naye, tira kuti vanhu vanyatsonzwa. Mwari wakataura kare kuna madzibaba muaprofita nemigove mizhinji uye nemitoo mizhinji. Zvino pakupedzisira kwamazuva ano wakataura kwatiri mumwanakomana "But hath in wake. these last times or days he spake unto us by his Son, whom he has made heir of all his inheritance." By whom he also made the worlds. Waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvose. Waakaitawo naye nyika. Iye chadzera chekubwinya He is kwake the express image of God's glory. Nomufananidzo wake chaiye. Unochengeta zvinhu zvose nenzwi resimba He rake. Upholds all things by the word of his power. Wakati apedzisa kunatswa kwezvivi, Ari kutaurwa ndiani? Akati apedza kunatswa kwezvivi ndiMaikoro airewa here? Akapedza kunatswa kwezvivi ndiani? Yes, toda kuziva kuti Maikoro ndiye Jesu here, kana kuti Jesu naMaikoro vakafanana here? Yes. Akagara kurudyi rwoumambo kudenga. Ndokubva abwinya, ndokubva agara zita rakanaka kwazvo raakagara nhaka kuti ive nhaka yake. Akapfuura vatumwa nokunaka. Akapfuura ngirozi pakunaka. Saizvozvo sezita raakagara nhaka yaro Zita raakagara nhaka yaro rinopfuura rengirozi pakunaka. Rakanyanya Saka kunaka. Tikalista ngirozi kudai nemazita adzo, tobva tazosvika pana Jesu, tinofanira kuona Jesu aine zita rinobwinya kupfuura rengirozi. Yes. Rakanyanya kunaka kupfuura ravo. Ane zita rakanyanya kunaka kupfuura rengirozi. Yes. Nokuti wakambotaura kuna ani wavatumwa achiti, Akambotaura kungirozi ipi achiti, "Ndiwe mwanakomana wangu, "Ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndakakubereka"? Nhasi ndakubereka"? Unto which one of the angels has he ever said at any time that, "Thou art my son, this day I have begotten thee"? Haleluya! Hanzi ngirozi yipi yamakambonzwa Mwari achiti, "Ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndakubereka"? Zvinoreva kuti izvozvo zvinoreva kuti Mwari haasati ambotaura pamusoro pengirozi achiti kwairi, "Ndiwe mwanakomana wangu." Maiko ingirozi. Haasati amboti Mwari kuna Maikoro, "Ndiwe mwanakomana wangu." On the basis of this scripture, it is not only foolish, but it is short-sightedness on the part of those who allege that Michael the angel is the Son of God, Jesus Christ, nekuti Mwari wanzi akambotaura kungirozi ipi achiti, "Nhasi ndakubereka, ndiwe mwanakomana wangu"? Akambodaro riini, kungirozi ipi? Saka masavadha ari kuti akadaro kuna Maikoro. Pauro aibvunza kuti akadaro kungirozi ipi? Chitipai vhesi yakanzi naMwari kuna Maikoro, "Ndiwe mwanakomana wangu Maikoro, nhasi ndakubereka." Kana musina, muchitendeukazve. Unoti kudii pamusoro pengirozi? Uyezve, "Ndichava baba vake, iye uchava mwanakomana wangu." Ndichava baba vake, ini ndichava baba vake, iye uchava mwanakomana wangu. Akambodaro kungirozi ipi? Gabriel hamuna kunzwa achitaura kuti, "Ndiri muranda Gabriel"? Hamuna kumunzwa achiti, "Ndinomira pamberi paMwari," achitaura naZakaraya? Makambonzwa Jesu achinzi unomira pamberi paMwari? Tine vhesi ipi inotaura kuti Maikoro ingirozi, asi iri ngirozi kudaro ndiyo zvakare the Son of God? Hakuna vhesi yakadaro. Saka kana uchipinda savadha, uri kupinda shrine kana kuti occult. Unofanira kubuda manheru ano chaiwo, nekuti haugone kuti unoponeswa naJesu uchiti Jesu ingirozi, iye ari Mwari. Hazviiti. Uye kana achizouyisazve dangwe rake panyika, Kana Jesu achiunzwa ari dangwe raMwari, Mwari wakati kudii pamusoro pedangwe rake? Wakati vatumwa vese ngavamunamate. Verengai. Unoti, "Vatumwa vose vaMwari ngavamunamate." Gadzirei meke. Unoti vatumwa vese vaMwari ngavaite sei? Ngavamunamate. Ngavamunamate. Saka palisti revatumwa Maiko haapo here? Handiti Mwari wakatorayira kuti vatumwa vanamate Kristu Jesu? Zvino unganamatwe here kana usiri Mwari iwe? Kune vana Mwari vangani vanonamatwa, Mwari achitaura pamusoro pengirozi? Akati ngirozi dzese namatai murume uyu. Shoko rinoti wakapiwa zita riri pamusoro pemazita ose, ranzi izita raakapiwa rive nhaka yake, zvichireva kuti ziva rekuti Jesus, zita rekuti Jesus Christ rakanga risiri rake, akatoita rekuita sei? Rekupiwa. Haleluya. Zvinoitika izvozvo, vanhu vari kunwa nekuputa zvakasiyana siyana. Right, hanzi wakapiwa zita rakaisvonaka raakapiwa kuti rive nhaka yani? Yake. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Saka zita raari kupiwa iri harina kubvenge riri rake from the beginning. Izita raakatoita zvekuita sei? Zvekupiwa. Saka muridzi wezita ndiani? Aiwa, tangidzai vhesi iyo yakanaka. Uye kana achizouyisa zvedangwe rake panyika, vatumwa vose vaMwari ngavamunamate. Vatumwa vaMwari ngavamunamate. Napamusoro pavatumwa unoti, Kana Mwari waakutaura nengirozi unoti kudii? Iye unoita vatumwa vake kuti vave mhepo. Bvisai mhepo, rakatadza kunyorwa. He make these angels to become spirits and to become and his ministers to become flames of fire, zvichireva kuti reShona ringadai rakanyorwa kunzi unoita vatumwa vake vave mweya, kuti spirit nekuti wind zvakasiyana. Ndokusaka ndati rakatadza kunyorwa Bhaibheri Shona. Haugoni kuparidza uinaro riri rega, zvekuti unofanira kuchitoziva zvinorehwa nereChirungu kuti ugozoziva kuti reShona rarasika papi. Bvisai mhepo, muise mweya ipapo. Iye unoita vatumwa vake kuti vave mweya, nevaranda vake kuti vave mirazvo yomoto. Navaranda vake kuti vave murazvo wemoto. Vana maikoro, mweya nemirazvo yomoto. Ko mwanakomana? Asi Toda kuziva kuti Jesu ndiani, ndo zvabvunzwa. Pamusoro pemwanakomana Mwari unoti, Asi pamusoro pemwanakomana, Mwari achitaura pamusoro pemwanakomana, Mwari aitaura ndiani? Mwari. Uye pano imi, Mwari aitaura so, mira yavo, uyu ndiye mwanakomana, muenzaniso. Ini ndini Mwari, muenzaniso. Saka Mwari uchitaura wakati iye Pauro achinyora, Mwari unoti pamusoro pemwanakomana, apedza kutaura nengirozi, akati kungirozi, "Hapfana namatai murume uyu." Zvikanzi unoita ngirozi dzese dzive mweya, varanda vake vave mirazvo yomoto. Asi pamusoro pemwanakomana zvatarisana manje, Mwari nemwanakomana. Iyi ndo yanga yakanaka kutiudza kuti Jesu ndiani. Ndandi Mwari unenge uchitaura naJesu achidefina kuti Jesu ndiani. Pamusoro pemwanakomana Mwari unoti, tangidzai vhesi 8. Asi pamusoro pemwanakomana unoti, Pamusoro pemwanakomana Mwari unoti, Chigaro chenyu cheushe, Chigaro chenyu cheushe, imi Mwari, imi Mwari, chiripo nekusingaperi. Chiripo nekusingaperi peri. Ari kutaura ndiani? Mwari. Achitaura nani? Mwari. Saka Jesu ndiani? Mwari. Mwari achitaura nemwanakomana, Pauro anyatsoti, asi pamusoro pemwanakomana Mwari unoti, chigaro chenyu cheushe ani? Imi mwanakomana here? Zvikadzaiwo, imi Mwari, chiripo nekusingaperi. Yes. Netsvimbo yekururama, Tsvimbo yekururama ndiyo tsvimbo yeushe hwako. Une tsvimbo yeushe yakarurama iwe. Makada kururama, Imi Mwari makada kururama imi, mukavenga imi kusarurama. Mwari mukavenga kusarurama. Saka Mwari, Saka Mwari, iye Mwari wenyu, iye Mwari wenyu, wakakuzodza Mwari wenyu, imi Mwari, wakakuzodzai namafuta okufara namafuta okufara kupfuura shamwari dzenyu. Kupfuura shamwari dzenyu. Taurai tinzwe. Uye imi, Imi Mwari, imi Jesu Kristu, imi, Ishe, imi Ishe Mwari, imi, makateya nheyo dzenyika ndimakasika pakutanga. nyika pakutanga imi. Haleluya. Yes. Nedenga ndiro Havachaverenga, basa vakutonakirwa nezvakuita. Yes, endai pamberi nayo. Nedenga Denga chairo, Mwari imi, ndiro basa ramaoko enyu. Ndimakasika denga imi Mwari. Iro richapera, Denga rinopera, asi imi mucharamba muripo. Imi munoramba muripo. Richasakara rose senguo. Denga mucharipeta senguo kudai so. Mucharipeta sechinofukwa. Kupeta denga segumbeze, imi Mwari. Ari Mwari ari kutaura naMwari. Zvikanzi muchapeta muchapeta denga segumbeze so kwakuritsamira kutsamira denga so rapera imosara muripo. Saka chinozosaka vanhu vati Jesu ndiMaikoro chii? Nemavhesi akadaro mazvitenyi baba. Right, but hatingagadzire doctrine nevhesi imwe chete. Hakuna doctrine. Bhaibheri rine more than 10,000 mavhesi. Haungagadzire mharidzo nevhesi 1. Jesu ndiani? Ndo mubvunzo wabvunzwa. Answer inoti Jesu ndiMwari. Saka zita rekuti Jesus Christ vanhu vanofunga kuti nderake. Harisi rake, akatoita rekupiwa. Zvikatonzi itori nhaka yaakagara, zvichireva kuti rine muridzi waro akatomupa. Akapa zita iri kuna Jesu ndiani? NdiMwari. Saka iye Jesu ndiani? Ndiye Mwari wacho akapa zita kuna Jesu kuti rigoita nhaka yake. Ndezvemweyaka, hazvidi kufunga kwenyama. But ichokwadi here kuti Jesu ndiMwari? Saka paakauya panyika panapa Mwari wakanga atouya. Ichokwadi ichocho. 3:16 dzaTimoti wokutanga. Jesu ndiani? Verengai tinzwe Timoti wokutanga Hakuna ungaramba chapter 3 verse 16. Hakuna ungaramba kuti chakavanzika chokunamata chikuru kwazvo. Hakuna angarambe kuti chakavanzika chekunamata chikuru kwazvo. Rakatotadza futi kunyorwa Bhaibheri Shona. Rechirungu rinoti, "And without controversy, great is the mystery of godliness." Zvichireva kuti reShona ringadai rakanzi hakuna ungaramba kuti chakavanzika chehumwari chikuru kwazvo. Godliness, humwari, hakusi kunamata. Zvanzwika? Hakuna angarambe kuti chakavanzika chehumwari chikuru kwazvo. Chinotii chakavanzika chehumwari? Iye wakaratidzwa Aiwa, aiwa, iri Bhaibheri iri munhu akarinyora aifanira kunge akarova musombodhiya chaiwo chaiwo. Anokwana munhu akanyora bhuku irori. Chiimagina kuti dai ukaparidza naro chete riri rega, unogadzira mupodza evhangeri isingaiti. Pane akavhura nechirungu izvezvi, munzwe kuti zvataurwa zvekunzi iye ndizvo here. Simudza ruoko kana wakavhura nechirungu rako. Munana, verengai tinzwe. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Saka rechirungu rinoti God was manifest in the flesh. Haleluya. ReShona rati iye wakazviratidza munyama. Rakabvisa izwi rekuti God rikaisa iye, zvichireva kuti rinofanira kunge rakanyorwa nevaya vasingatende kuti Jesus is God. Pakanzi God with a capital G panofanira kunge pachireva kuti Yahweh. Ndo pakaiswa iye. Saka vanhu vanozotadza sei kuti ndii ndiri kurehwa? Angatadze Magaya kuti ndii ndiri kurehwa pakanzi iye? Iye Magaya akazviratidza munyama, anotadza nei? Haleluya. Amen. Saka ndinodai mune seka zvenyu, but ndine ndisingatomboseka. Ndeichitoda kuti Mwari akubatsirei musvike pamuchanzwisisa zvokwadi yevhangeri. God was manifest in the flesh. Mwari wakazviratidza munyama. Mwari akaonekwa nengirozi. Mwari Akapupurwa, regai tiverenge zvakanaka. Rechirungu rinoti, "God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels. God was preached unto the Gentiles. God was believed on in the world. God was received up into glory." Akaonekwa munyama ndiani? Mwanakomana here? Akakwidzwa mukubwinya ndiani? Akaparidzwa kuvahedheni ndiani? Akaruramiswa mumweya ndiani? Akaonekwa nengirozi ndiani? Saka tinotadza sei kuona kuti Jesu ndemwari? Iyoyi vhesi iyoyi, ukaverenga Clear Word Bible remasavadha, kana uri musavadha, kota mavhesi aya, unokompeya. Akona nharo zvisina nebasa rese, toita nharo usina kuverenga futi Bhaibheri racho. Toda ndikuverengere Bhaibheri kuchechi kwenyini? Iri kutaura zvinhu zvechokwadi zviri mubhaibheri renyu zvandakaverenga. Ndakamboya naro panapa. Pakanzi God, vakabvisa vakaisa "he" ipapo. "He manifested in the flesh", to render the scripture ambiguous, suggesting that when you read it, you can replace the "he" with anybody of your choice. But that is not how we are to read the Bible. The Bible is very explicit as far as giving us the correct identity of Jesus is concerned. Jesus is God, as elaborated by the scriptures we have just cited. And not only these ones, there are numerous of them. Let us read the other one. Ndeipi iyoyo? Inonzi 20 dzamabasa, vhesi 28. Mabasa 20 vhesi 28. Pauro aiparidza, aitaura nemaeredha epaEfeso ari paMiletus. Aida kubva kuAsia kuti apinde Jerusarema. Wakanga akunofa, aizviziva. Saka akadeedza vakuru vekereke iri paEfeso, paMileto, akaonekana navo achivarayira kuti vaisara vachifanira kubata basa raMwari sei, kuti varege kumhura nyasha dzaMwari. Saka pavhesi ya28, Mabasa 20, anotiye, "Take heed to do the work of God and to take oversight over the flock of God that have been assigned by the Holy Spirit, that you should feed the church of God, which he has purchased with his own blood." ReShona rinoti, Zvichenjerei imi Zvichenjererei imi neboka rose ramakaitwa vatariri varo naMweya Mutsvene noMweya Mutsvene tiite sei? Kuti mufudze kereke yaMwari Fudzai kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. Mwari ndiye akatenga chechi iyi neropa rake. Hapana kunzi Mwari wakatenga chechi iyi neropa remwana wake. Zvakatonzi Mwari akatenga chechi neropa rake. Ropa rakatenga chechi nderani? NderaMwari. Saka Jesu ndiani? Mangani mavhesi andakupa? Matatu. Ngatisvikei pa5, tinyatsobata umbo hwekuti Jesu ndimwari. Iyi vhesi yandichakupai, Bhaibheri reShona rakaitadza dismally, saka handisi kuda kutomborinzwa zvachose. Ngatingoverengai reShona irori, Tito chapter 2 verse 13. Inoda kuti kana uine Bhaibheri rako uiverengewo wega. Titus chapter 2 verse 13 inoti, "Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ." Hanzi takatarisa netariro yakaropafadzwa nekubwinya kunoshamisa kuchauya Mwari nako, iye Mwari uyu ariye zvakare Muponesi wedu Jesu Kristu. But pane mavhesi yakanaka inonzi John 14 vhesi 3. Ngatisvikei nayo kana kulala 8. Jesu akati kudii pavhesi 3 yeJohn 14? Kana ndaenda kunokugadzirirai pokugara, Ndinozodzoka ndokutorai. Ndinozouya ndikugamuchirei kwandiri. Kuti pandinenge ndiri nemi mugovapowo. Kuti apo pandiri nemi mugovapowo. Nepandinoenda imi munoziva nzira. Nepandinoenda imi munoziva nzira. Thomas akati Thomas kwaari, ndoyaakaramba akati haa road yekuenda kudenga dai ndakaiona ndikadai ndichiri pano. Musatitaurire zvinhu zvakadaro imi. Road inoenda kudenga hatiizive isu. But Jesu akanga ati nepatinoenda road munoita sei? Munoiziva. Thomas obva asimudza musoro ruoko so zvikanzi excuse me sir. Akati kudii Thomas? Thomas akati kwaari, Ishe hatizivi pamunoenda, nzira tingaiziva seiko? Zvikanzi aiwa tinatsoburai pachena. Road yekuenda kudenga toiziva sei? Jesu akati kwaari, Eh. Ndini nzira, nezvokwadi neupenyu. Ndini road, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Hapana munhu Saka unouya paakati road munoiziva, aingoreva kuti ini munondiziva. Ndiye road yacho. Saka Thomas paakanzwa road anga akutoda 6 figure grid reference. Zvikanzi naJesu, not so fast mfana. Ini ndini road inoenda kudenga. Yes. Hapana munhu unouya kuna Baba asi nekwandiri. Asi nokwandiri. Saka vhesi iyi inoburitsa pachena kuti Baba vari kupi. Hakuna munhu anouya kuna Baba. Jesu akamira kudai so akati ndini road inoenda kuna Baba. Thomas akati hatizive road chii, zvikanzi ndini nzira. Hakuna anouya kwete anoenda kuna Baba, anouya. Saka Baba vanga vari kupi? Paita hakuna anouya, Baba vanga varipi? Yes. Dai makanga muchindiziva. Zvikanzi dai maindiziva hapfana. Mungadai maizivawo Baba vangu. Baba maibva matovazivawo. Kubva zvino munovaziva. Iko zvino izvi manje mudhara makutovaziva. Makavaona. Mudhara chaiwo makatovaona. Philip akati akunyepa. Totozvivana. Baba takavaona kupi? Pana akambona iwe iwe Johani ndionorora pachifuva chake iwe. Baba wakambavaona. Johnson akati ah, aya makukuta aya baba. Ndakavaona kupi? Zvikanzi baba munovaziva makatovaona. Philip ndokubva ati Thomas mbodzikisa ruoko ndisimudzewo rwangu. Excuse me sir. Baba, baba. Philip akati kudii? Philip akati kwaari, Ishe tiratidzei Baba zvigotiringana. Zvikanzi baba kana varipo pano ndine tori nema ndine yeye plan yangu nezvichemo zvegore. Kana tangoona baba zvinobva zvaringana. Titotiratidzai baba izvezvi zvobva zvatoringana. Jesu akati kwaari. Jesu akanongedzera here kudenga akati mudhara vari kudenga. Jesu akati kudii? Ndakava nemi nguva refu yakadai, ko hausati wandiziva here Filipi? Wandiona ini waona Baba. Zvino unogoreva seiko uchiti tiratidzei Baba? Kuda kuona baba vapi? Unopenga here? Unoona kuti vhangeri harisire kuita dzungu ka? Iri raiitisa munhu stupid. Uchinyatsotsvaga baba so Jesu akamira zvikanzi naFilipi tiratidzei baba. Zvinobva zvafaya. Handiti akati zvibva zvatiringana. Saka kana iri language yemazuva ano zvinobva zvaita sei? Zvaita bho, banya, zhula. Tiratidzei mudhara zvobva zvafaya. Zvikanzi naJesu, Philip, ndakanga ndiinemi kubva kudhara, hausati wandiziva sei? Hauzvizive here kuti anenge aona ini anenge atoona Baba? Zvino unoreva sei kuti unoda kuona Baba? Ndevapi vamwe vanopfuura ini? Ndosaka ana Peter muGetsemane vakanzi sarai muchinyengetera, vangosara vakatarisana. Because akanga ati hanzi namatai kuti baba vari kudenga apa kuti ndini baba ndobva ati ndakunonyengetera imi chisarai muchinyengetera satofunga vakasara vakatarisana so zvikanzi saka tonamata sei iye akati ndiye baba. Nekuti Jesu kana vanhu vachitonamata vanofanira kutonamata iye. Saka iye akakaita kunonamata hapasisina kunamata. Saka vakadzoka vakanzi ko hamusi kunyengetera sei? Vakashaya anza. Tonamata tichiti kudii? Takanzi tinamate kuna baba, iye akazoti ndiye baba. Baba vaite kunonamata kunani manje? But mubvunzo ndewokuti zvingaite here kuti Jesu anganamatwe? Tinganamate kuna Jesu tichisiya Mwari? 2:11 dzaMateo. Jesu anganamatwe? Verengai tinzwe. Maviri mavhesi anotaura kuti Jesu ari panyika ino akatobonamatwa. Vakapinda mumba vakawana mwana namai naMariya mai vake. Vakawira pasi vakamunamata. Vazivi vekumabvazuva musi waakazvarwa achiri mucheche, ndosaka vakanzi vazivi. Varume vakuru vakazomuona kuita mamiracles, vakati haazi. Musi waakazvarwa achinuhwa ropa remuchizvaro, kune vakapfugama vakamunamata. Mwari akati ava vari wise ava, ndo vega vakanzi wise men mubhaibheri, vakamunamata vasina zvavanga vaona. Kari kacheche. Endoka idzokorodzeka vhesi 11, idzokorodzei. Vakapinda mumba vakawana mwana naMariya mai vake. Vakawira pasi vakamunamata. Vakasikuona mwana aina mai vake. They found the child with his mother Mary. Musi waakazvarwa Jesu ari mucheche, ndiye anga aina mama. Vakatosvika vakati kune mucheche, ndiwo ukaona mama ava. Mukadzi mukuru vakamusiya, vakanamata mucheche, nekuti chaive mucheche ipapo itebhenekari yaigara Mwari. Mwari haaite mucheche, Mwari haakure, Mwari haachembere, Mwari haasakari. Chainzi mucheche apa ndo maigara Mwari. Tebhenekari iyayi haasiriye Mwari aigara mukatimo. Saka tichiti hakuna Krismasi, nekuti Mwari unonzi anobva kusingaperi achienda mukusingaperi. Kana Jesu ari Mwari, mungaite Krismasi sei? Pane vanhu vangaite birthday yaMwari? Bvunza ari pasaidi pako kuti ungaite birthday raMwari? But pane imwe vhesi yakanaka zvikuru yaakanamatwa zvakare ari panyama, ari munyika muno. Jesu uyu akanamatwa. Atinzwei 28 dzaMateo vhesi 9. Chii chakaitika pachapter 28 yaMateo? Ndo musi waakanga amuka. Yes. Zvino tarira, Jesu akasangana nawo akati, Jesu akasangana nevadzidzi vake akati kudii? Kwaziwa. Kaziwai weMariya. Ana Peter, kwaziwai. Vakauya vakabata tsoka dzake. Ndokubva vabata tsoka dzake vana Peter. Vakamunamata. Vakamunamata. Zvino Jesu akati kwavari, Saka waimbomira, ndoda kumbokuvhiringidza nhasi. Handiti tikati ngatinamate, urobva watanga kudeedzera, "Mwana vatibautse muri wamusana papapapapapa tatatata fire"? Ndo zvakaitwa nana Peter musi uyu. Kufunga kwako zvaunoita kana uchinyematewe, because anga aripo. Saka vanofunga kuti vakapfugama, so vakati, "Zita nderenyu Baba, remwanakomana." Ndo zvavakaita naPeter. Uye pane unozviziva here kuti ndika murume uyo akamira apa, ndikati makadii, dairai tinzwa. Makadiwa. Ukuona matauriro avaita, ndavati makadii, ndokubva vati tiripo, makadiwa. Ndingagone here kuvati makadii, voti tiripo, makadiwa? Ndotovati, "Ah, muri kurwara here? Basi mapindwa nei?" But probably is 30 centimeters away from me, but he is 30 centimeters far from me. He talks soberly to me. But when we think we want to talk to God, we begin to make noise. Do you know that if even though he's 30 centimeters away from me, He is even far from me than God is. The relationship or the distance between me and God is smaller than the distance that is there between me and him. Because Jesus is inside me, but he is 30 centimeters away from me. Saka wandaifanira kudzikisira voice kana ndotaura naye ndeupi pakati pavo takamira kudai naMwari kana ndichitaura naMwari? Pandakazoona kuti chinoita kuti udeedzere kuziva kuti hamuzivane. Kumusha kwedu waiti kana uri mumunda ukanzwa baba vachiti mamuka seiko, wotoziva kuti pane ari kupfuura nepadhuze nemunda. Iwe unonge uri mumunda nababa muchisakura so, unonzwa waiti imbotora maiwo vachimbonwa. Ari kupfuura unonzwa kuti mamuka sei, kune kuri kuratidza kuti ari kuenda. Saka kana uchideedzera isaini yoti Mwari akakusiya. Mazvita here? Mwari akaita sei? Akakusiya. Ndotaura nevanhu vamwe vari kunze kwenyika, achitaura nhau yake, ndobva ndamuti, a une chakati nechakati kaiwe chausati wagadzirisa. Obva ati, a ko mazviziva sei asati amboonana? Pamwe anenge angopiwawo namba yangu nemumwe munhu anenge achindiziva. Face yake handizive, asi ndinogona kumutaura zvinhu zviri kuitika panguva iyoyo muupenyu hwake. Zvinoitika sei? Nekuti nhau dzekunamata dzinomanejwa naMweya Mutsvene, Holy Spirit. Hapana munhu asingazivikanwe pano naMweya Mutsvene. Saka if you are truly a servant of God, information yaunenge uchishanda nayo inenge isiri yekufungidzira, unenge uchitoudzwa naMweya Mutsvene. Pane mumwe muchinda anonzi Kuda ari kuLondon, 4 years ago akapiwa nhamba yangu nemumwe waindiziva, ndobva andifonera, zvikanzi ndaani 6 years ndine degree rehuman resources management, handisati ndamboshanda, ndinongoita mainterviews, ndongonzi tichakudeedza, zvopera zvakadaro. Pafoni ndaitaura naye paWhatsApp, ndakanga ndati fona, zvikanzi handitorina mari yekufona, saka aisenda meseji ndichipindura. Ndobva ndamuti, kana uchida kuti upenyu hwako uchinje, regedza kuenda kumasowe kwauri kuenda, pise magemenzi ari mumba mako netsvimbo dzese dzauinadzo. Zvikanzi, mazviziva sei kuti ndoenda kumasowe? Ndikati, sei wanditsvaga? Zvikanzi, ndanzi muri munhu waMwari. Ndokuve munhu waMwari kwacho. Aitove munhu aipinda sowe, kunetorere masowe kuLondon, Africa. Ndakaratidza kuexporta chibage, ikaexporta masowe. Kune masowe shamwari kuLondon. Saka ndakamuti, tendeuka, usiyane nazvo zvekumashiraini kwauri kuenda. Kweiwo unopinda sowe sei, munhu akaendawo kuchikoro kudaro? Wavhirikidzwa sei namadzibaba kusvika wapfeka gemenzi, munhu akaita degree? Hazvinongoitika, munhu idesperation. Ndikati pisa, ndobva ndamutendeutsa pafoni. Zvika saka mochindinamatira akandikati, aiwa, zvatoita, saka ndodii? Ndikati hapana, ingonzwa shoko, enda paSoundCloud unzwe vhangeri, wongonamata. Zvebasa ichitosiya, hazvisi zvako, ndezvaMwari. Kana Mwari ati ufoorirovha, hakuna chaunomboita chinochinja izvozvo. Within 2 weeks akafona, zvikanzi ndadeedzwa kuinterview futi, but ndinongonzi ndichakufonera, saka ndaifunga kuti pamwe mundifoneresa ndaenda kuinterview. Handikona mweya wokusova uchiri mauri, kuda kushandirwa futi. Ndakakutaura kuti ne handishandire, ingonzwa shoko chete. Shoko ndo rakasika muviri wauinawo. Shoko rinoti nekutenda tinonzwisisa kuti nyika dzakagadzirwa neshoko raMwari. Uri kunzvenga shoko uchida kujambuka nenini? Siyana nazvo kujambuka izvi, enda kuinterview. Ndobva azofona, vatsamura vari kufara, tabva tatowana basa riya riya, saka handiziva kuti ndingakupei chii. Ndikati, o uda kushatirwa, uda kungobirwa pachena, unobirwa futi izvezvi. Uda kundipa chii chei? Enda kubasa umbokavhira zvikwereti zvako zvawanga waita pawanga uri ruvha. Siyana neni. Handisi n'anga inoti ikabatsira munhu yobhadharwa. Simba rakupa basa iri harisi rangu, nderaMwari. Ndiri muranda waMwari. Hakuna akambobikirwa sadza akasiya anga akabata mugoti, akatora mugoti akatanga kuomberezwa. Maaita basa kava mugoti, aiwa, munomuona raa rakanyatsoota. Tichapota tichiuya. Wakambona munhu anodaro? Ndo zvakaita munhu waMwari. Is a servant, is an instrument inoshandiswa naMwari. He doesn't deserve any credit for anything that is associated naMwari. Hazviiti. Ende ukashandiswa naMwari ukaita musara iwoyo, wakafanana nehosepipe kana kapu yetii yaisirwa tii. Muridzi wayo akakuona uchiomberera kapu iye aripo, anongokumaka oti, "Tichaonana kana waakuda imwe tii." Paunozoti, "Ndipewo tii," anokugadzikira kapu isina chinhu. Kwamuna chinhu wanoti, "Inga makatendana musi uya, bikiranai futi." Saka uchiona kune vamwe vanhu vakashandiswa naMwari, zvazuru zvakapinda nyoka, nekuti vakatora kukudzwa kwaifanira kuenda kuna Jesu. Saka uchiona hatiuye nevanhu vatinenge takanamatira pano kuti vapupure kuti ndakanamatirwa, zvinhu zvangu zvikafamba. Kana achida kutenda Mwari, does he need to come here kuti Mwari anzwe kutenda kwake? Huh? Can you answer this question? Ndikanamatira munhu guruwa akapora, angafanire here kuuya pano kuti atende Mwari panapa? Ndo panogara Mwari pano? Anotendera Mwari kupi? Chero kwaari ikoko. Kuuya nemunhu akanamatirwa akapora kuzvimaketa iwe. But ndakambobvunza weprofita, ndikunamatira vanhu vachipora, ndikati, "Unoziva sei kuti kunamata kwako ndo kwakamuporesa?" Haadaro here? Anga padhuze nekupora musi wawakamunamatira. Because munhu akarwara, there are two possibilities ka: kupora kana kuramba achirwara. Unonotemwa nemusoro izvi, ndikakubata musoro wobva wapora, how do I know kuti kukubata kwako musoro ndokwakuporesa? Akuti ndiri convicted mumwoyo mangu. Saka indi ndakapinda mumwoyo mako ndikakuconvict, handi Mwari? Saka wadii kutenda Mwari? Iyi ndinonzi Mwari? Handisi Mwari, ndiri muranda waMwari. Ndichireva kuti Mwari anonotosara ega indisipo. Wozovapo kuti Mwari anendika, une uchitorasika. Ini ndii ndiri kwaMwari, kwete kuti ini ndina Mwari. Aewa, Mwari ndiye ane right yekuti mufana uyu ari aneni. Zvafana nembwa iri kufamba so, haungagoni kuti nembwa vamuka seiko vauinava. Ungatobvunza akabata imbwa kuti iri seiko bhoki. Ndo ukama huripo pakati paMwari nemunhu waMwari. Munhu waMwari imbwa, Mwari ndiye muridzi wembwa. Kada kutokumbira imbwa kuti imbokudzikira makudo, unotaura neakaibata. Iyo haina choice, haina chekutaura. Zvanzwika? Saka ndapindira mubvunzo, handiti, kuti Jesu ndiani? Jesus is God, kwete zvakambotaurwa pano masvondo 2 apfuura kuti Mwari akaadopta Jesu ane 30 years. Ah, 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 ah. Chimondi mwii chevhangeri icho. Jesu anoadoptwa naMwari abveka aripi? Handiti kuadopta kutora chinhu chisiri chako wochiita chako? Hamuna kunzwa Mwari achiti, "Ndimi makasika, makateya nheyo dzenyika"? Zvino nyika, nheyo dzenyika dzakateiwa pakauya Jesu ari munyameri, kana kuti thousands of years before Adam was, Jesu ndiye akateya nheyo dzenyika. Akatotaura paJohn 8 kune vaJudha, zvikanzi, "Before Abraham was, I am." Akadaro anganzi anoadoptwa 80 30 years. Pane munhu angataure zvekuti Mwari ane makore mangani? Zvinoita izvo? Hazviiti. Saka vanhu vane vachingotaurawo zvavo ngano, asi varipo vamwe pano vanodzida. Saka tokupai nguva yekuti munzwe ngano masikati ese. Kana tazouya tokupai vhangeri rechokwadi. Haida ngano dzinoswera dziripo pano dzinozopera na5 patosvika dzobva dzapera. Handizvo zvimaya muchiudzwa kunzi fruits of the spirit, test spirits, debauchery. Ubenzi husina kupfeka hwamaa muchiudzwa, vamwe nyu mukatosimudza maoko mukanamatirwa nemweya utsvina wakadaro. Tingakuitei sei? Vamwe venyu makasikirwa kupiswa, saka muchiona vhangeri rikaparidzwa rinokuvava, asi ngano dzikataurwa unonzwa usekenyedzwa, una chakutozhinya. Amen, amen. Otozoti iri rakasikirwa kutsva iri. Unoomberera matakanana akadai une shuwa. Ndofunga kuti Jesu ndozvaakafira zvemoralism yamaa muchidzidziswa yekuita tsika iyi. Vanhu havafaniri kuparidzirwa kunzi hamufanire kuita chingochani. Ndozvaiitwa nemurayiro waMozisi. Murayiro waiti thou shall not, thou shall not, thou shall not. Wapedza kudaro murayiro, vanhu vaiita. Vanhu vaiita vakaita sezvavo varambidzwa. Saka vanga vakatakura mukadzi paJohn 8, zvikanzi nevaJudha vakasikoburitsa mukadzi mukuru shamwari. Anga amutova vakabata pai. Zvinonzi vakaya vakamutakura. Iwo hachisi chinhu chiri nyoreka kutakura mukadzi wemunhu. Unenge wakabata pai. Because kana vanga vakamutakura obvious anga asikadi pamwe aitopfacha pfacha. Vakatoenda newe. Tobva waswetawo kuturawo kunge rehuni. Zi pana Jesu. Vamwe vacho vakagukuchira matombo. Jesu akati kumatakura amai avaindava varwara here? Zvikanzi kwete. Mukadzi uyu tamubata achifeva. Rechirungu rinoti in the very act. Vava vachitoita. Jesu akati zvakwana. Chirege kutaura zvimwe. Mukanyadzisire pano. Vava vachiita chii? Chamuda kutaura zvikanzi pane zvikanzi kwete kwete kwete. Siyanai nazvo ndazvinzwa. Saka muri kudei? Zvikanzi murayiro waMozisi unoti tofanira kumutema namabwe. Saka matadza nei kumutema? Zvikanzi iwe unoti wakabva kuna Mwari. Tomutema akatipe mvumo timuteme. Jesu akati right. Ukaiverenga John 8 inoti vaida kubata, wavaida kutema ndiJesu. Jesu dai akangoti musamuteme, murayiro waiti anongoda kudhifenda abatwa achityora murayiro, vanotakwa vese. Saka Jesu akati hainondinetsa. Tobva tonoona zvadzo so. Vadzatanga kunyora pasi. Ati hapana kuverenga kuti dzainyorei. Saka vaya vanga vakabata matombo ndofunga vanga vakuridza muridzo mukadzi akangoti tuzu. Taura timuteva nhasi anofa chinongoti maziso. Tachibata chifeva ichi chikadzi tochiuraya. Iwewe taura tinzwe. Murayiro takuudza touziva. Ndobva Jesu azocheuka kudai. Zvikanzi right ngatimutemei. Ndofunga vakati abvuma. Ngatitemei mukadzi uyu but tinoda zvine order. Tichada kutema in an orderly manner. Vasina kumbotadza, vasina kumbotyora murayiro pamberi. Zvigevenga munozopedzesera. Because uyu atadza akatyora murayiro, tiri kuda vasingautyori ndo vachatanga kukanda. Ndobva vakatanga kuita magurupu magurupu. Ndofuka mafarisi akamboonana pavo ega. Pana right here vakomana? Titeme mukadzi uyu. Masadhuse anga ari pavo ega. Zvikanzi ndandine changuwo chigevenga chinzenza nezuro. Handisi right. Ameno imi mune ndebvu dzakadai. Wapepo wendebvu. Kandai. Zvikanzi nechimwe chacho nemari yechechi yandakatsenga sandaidzosera. Munhu wese anga aine dzake. Saka Jesu akazongotarisa akati no, tikungoda order, vari right ndo vachatanga kukanda. Chinonzi munhu wese anga akave convicted of his own sin. Saka vakazokanda matombo, munhu wese akadzokera, hapana akakanda dombo. Ndofuka pavakasvika kumisha yavo, vakadzi vavo vakati mazomutema here? Tichitema chiko apero zvaanga akutaura zvitanzisi tikana tiri raitio. Saka conclusion yenyaya yakanga iri yekuti munhu wese ari kutyora chii? Kungoti uyu abatwa, vamwe havasati. Musi uyu ndo vakabatwa vese naJesu. Jesu akavabata vese, akati kana paine asina kutyora kanda. Vese vakabvumirana kuti mumwe ndofunga akati iwe usabhokata nezuro ndakakuona hausi right. Vakawirira kuti handei ngatimusiyei akadaro. In other words, murayiro hakuna akagona kuita sei kuuchengeta. Saka kutanga izvezvi kuudza vakadzi musapfeke mamini, kuparidza murayiro. Ndakaona mumwe akapfeka siketi refu yaigumira yaitsvaira pasi, asi vhenti dzanga dziri mbiri dzaitangirawo muwest muno. Unomuita sei? Wakati ndisapfeke mini, imini here iyi? Haisi zvayo, asi chii? Rokwe rakanyatsoreba zvakanaka-naka, rakareba zvaro, but zvarakaitwa hazvisi right. Saka munenge muchingopota muchichinja mutemo, mukati musapfeke mamini, vanonouya nemarokwe marefu akaitwa mavhenti masi asingaite. Vobva mazotinawo mavhenti enyanyanya, gadzirisai. Vanouya neisina vhenti yakati mbambamba zvisingaite. Unopedzisira unosiyana nazvo. Zvekuti vhangeri yemoralism haisi vhangeri. Kune vanhu vanopfeka zvakanaka vasina kuponeswa. Vanhu ivavo vakafa still vanoenda kudziva romoto. Kupfeka zvakanaka hakupinze denga, kutaura zvakanaka hakupinze denga. Zviri kunzwika? What you need is Jesus. And when we preach the true gospel, rikapinda mauri, Mweya Mutsvene akagara mauri, hatichaita chiCID muchechi. Mukadzi wako akapinda mujeti kunotenga rokwe, Mweya Mutsvene ari maari ndiye anomuudza kuti rokwe iri haripfekwe neakaponeswa. Saka anenge achidzorwa naJesu, iri one on one encounter naJesu vari vaviri. Vanhu vese vamuri kuona panapa vanonyepedzera kuita right masikati, handi zvekukudoka. Dai tine vanogona kukuteerai mumwe nemumwe tichibva pano kwayedza tichikochema kwapinda muarchipelago seiko? Kana kwayedza anenge akuti Brother Thomas, good morning pastor. Yes, yes, hallelujah, wonderful. Zvigevenga zvese hapana munhu kwayo, nekuti muri kuparidzira vanhu kuti behavai zvakanaka. Haisi vhangeri iroro. Moralism haisi vhangeri, madhaga evhangeri. Unofunga kuti Jesu akafira vanhu kuti vagare zvakanaka? Unofunga kuti Jesu akafira kuti vanhu vanzwanane? Unofunga kudaro here? Nawo haisi yekuti vanhu varelate vega, munhu nemunhu. Vhangeri ndeyekuyananisa munhu naMwari. Kana munhu ayanana nemunhu naMwari, akayanana naMwari, hazvizonetsa kuti ayanane nemunhu, nekuti munhu akasikwa naMwari. Uye kunzvera mweya hakusi kutarisa character yemunhu. That is a wrong gospel from the pit of hell. Pakataurwa zvekunzi nzverai mweya, hapana kunzi tarisai kuti vanhu vanobhihevha sei. Zvakanzi mweya mumwe nemumwe unopupura kuti Jesu akauya munyama ndewaMwari. Discerning spirits is not about your character, it's about your testimony, because it is your testimony that changes your character and not the other way round. Zvinodzika zvandaura. Isu machechi akatitadza izvi. Ndaipinda Zayoja ndichidadisa, ma10 days ndaipfuura, ndaita maall nights 3 pasvondo, tichidzigenga reprayer. Tusu taiti tikasvika payouth service, so tatakangoshima ndarabashaka kabroska katroska, tichidada nematongues emadhimoni. Ndapedza kutaura ndimi, ndoenda kubhawa, ndodzoka kusei, ndandisinganwe futi doro. Ndaingoswera ndairara mubhendi ndichinwa koko. Ndakabata koko yangu sa. Pastor aizviona ku. Tainyatsoziva kuti pastor kuno hauye. Hapana anondiona. Tichipfimba tusikana twemuchechi imomo, tichirasika natwo, tichiita upombwe. Tiri muchechi, tapedza toparidza. To vanhu vochema. Vanhu voita sei? Vochema nevhangeri yemhombwe. Ndichinyatsozviziva kuti ini naMwari hationani. Vanhu vachiuya sevhisi yapera soti brother Mwari mashandiswa naMwari. Vakomana. Ndiri koronyera masikati machena. Zviri kudzika zvatora. Tutsamba twaifamba muchechi. Sevhisi ikapera mira pakona pakati. Ndakuperekedza kumba. Muchinyora manoti tutsamba tuchifamba so. Gertrude. Hallelujah, amen, amen. Glory, glory. Yakatitadza vhangeri yemoralism. Kana paine chechi muZimbabwe inoparidza moralism, iZAOGA. Vanoti fear not, sin not. But ndo makazara mhombwe dzemakoko nembavha. Kusanganisira kuti wacho futi mbavha yemakoko. Asi ndaitopinda chechi ndichitoparidza nhema dzandaiparidza mazuva iwayo. Ndaiparidza here sisingaiti. Kusvikira musi wandakaziviswa vhangeri yechokwadi. Hakuna akandiparidzira kuti chirega zvezvibhakera. Kusvikira Ishe andibatsira, ndakutovhiringidzwa nevanhu, ndotarisa zvangu so ndoti okay. Zvakauya too late zvinhu izvi. Dai ari mazuva angu munhu uyu asina mazino. Vhangeri ndo inochinja character yemunhu. Unoti kana uchifamba so ukaona musikana achipfuura asiri mukadzi wako, nyama yakada kuvhovha so unonzwa shoko richiti ko inga une wako wani dzikama. Unoti glory to God, rege ndikuenda kwadani ndichienda. Asi unotombokanzwa kapfungwa kacho kekuti ndimboona kuti zvakamira sei, otozonzwa shoko richikubata, unombonzwa kubatwa so neshoko raMwari. But shoko rinenge richikubata haritaure kuti regedza kuita hure, rinokuudza nezvaJesu. Rainzi raparidzwa riri raJesu kudaro, rinoita sei zvaro? Rinokudzora. Vhangeri yandinoda kugoverai nhasi inonzi vhangeri yemagora. Inonzi chii? Vhangeri yemagora. Ngatomberere muverengo wangu azosvika. Mazuva ano ari kunonoka kuya kubasa. Genesis chapter 15 verse 8. Hatichaverenga verse 1 to 7. Ndichangoisamaraiza nekuda kwenguva yedu. PaGenesis chapter 15 Mwari wakanga achitaura naAbraham. Akanga asati akunzi Abraham. Wakazochinjwa zita paGenesis 17. Saka wakatanga kutaura naye akati, Abraham, ndichapa nyika yeKenani kumwana wako. Zvikanzi naAbraham, zvinhu zvese zvamakandipa nezvamunoda kundipa ndazviona. Dambudziko rangu handina mwana. Munoreva here kuti Eliezer uyu weDhamascus akaberekerwa mumba mangu, kana ndafa ndiye achadya nhaka yezvinhu zvese zvamakandipa imi Mwari? Zvikanzi naMwari, kwete, Eliezer weDhamascus haasiriye mudyi wenhaka yako. Chibuda panze. Ndobva Abraham abuda mutende make ndokutarisa mudenga so. Zvikanzi, unogona here kuverenga nyeredzi dzauri kuona? Zvikanzi, kwete. Zvikanzi, ndokuwanda kwakaita vana vako vauchabereka. Vachawanda senyeredzi dzedenga uye sejecha regungwa. Shoko rinoti Mwari ndokubva apindurwa naAbraham. Zvikanzi, ndinotenda zvamataura. Zvikanzi, kana watenda saka wakarurama. Ndopakabva mazwi ekuti Abraham believed in God and it was counted unto him as righteousness. Akatenda kuti kuwanda kwakaita nyeredzi dziri mudenga ndokuwanda kuchaita vana vake, iye asina mwana. Akazvigamuchira. Mwari akati, kana watenda saka wakarurama. Saka apedza kuudzwa mazwi iwayo, ndopaanoti kuna Mwari pavhesi ya 9, tangira henyu pa 8. Iye akati, Ishe Mwari, ndichaziva seiko kuti ichava nhaka yangu? Zvekuti muchandipa nyika yavaHiti navaHevhi, maJebhusi navaKenani, igoita nyika yangu, ndinozviziva sei kuti zvamataura zvinoitika? Kutenda ndatenda zvangu, ndiri kuda guarantee yezvamataura. Abrahamu akakurukura naMwari, akakumbira guarantee yezvakanga zvarehwa naMwari kuti azive kuti zvechokwadi zvaizoitika. Mwari akumbirwa guarantee naAbrahamu, wakamuti tora gwayana rine makore 3. Yes. Akati kwaari, Nditorere tsiru rina makore 3. Tora tsiru rine makore 3. Nesheche yembudzi ina makore 3. Nesheshe yembudzi ine makore 3. Negondobwe rina makore 3. Negondobwe rine makore 3. Nenjiva nomwana wenjiva. Nenjiva. Panzi nenjiva nemwana wenjiva achisi chokwadi. Pakanzi and a pigeon and a turtle dove. Saka imwe yacho ihangaiwa, imwe yacho injiva. Zviri kunzwika zvandotaura? Saka apa pakanzi hangaiwa ndo panzi mwana wenjiva. Saka tofanira kugara tichingorikorekta chete. Uona zvakaita? Ndo zvaifanira kunge zvichiitwa Grace Mugabe paaitaura paya, aifanira kugara achikorektwa, but vanhu vakanonoka manje pazvaita wese. Ipewo chimwe chibhodhoro. Vari vanhu vakadaro panyika pano, anofanira kubatwa akaita zvakaitwa bhiza riine tambo, akarasika modhonza so waakuenda kusiriko. Saka vanhu vaingoseka vachingomusiya kusvikira pakazosvika paasante sana. Isu takangozvitaura bedzi kuti mukadzi uyu anyanya. Vanhu vakati unofa, ndikati ndagara ndofa ndoziva. Iwe uchaenda sei? Unofunga kuti uchabva pano uchibhururuka here? Unofunga kuti ungandichikidzire nyaya yekufa ini? Saka vanofanira toda kuita couples fellowship kuti dambudziko irori rekudzorwa iri harisi kuna Grace chete. Mukadzi wese ada kupota achidzorwa, uye varume futi vanoda kupota vachiita sei? Vachidzorwa futi. Saka pane kudzorana kunodiwa mumba. Ukasadzorwa unobuda usina kudzorwa, vanozopinda dambudziko vanhu vaunoswera navo. Ko adiko kudzorwa murume uyu? Ko adiko kudzorwa mukadzi uyu? Pane dzimwe nyaya dzekuti ukasadzorwa mbama unogara, nyika inopinda chakwindi chaicho. Unofanira kudzorwa uchiri mumba, wozobuda waita sezvako wadzorwa. Saka ini semushumiri ndofanira kupota ndichikudzorai futi mese muri vaviri, mukadzi nemurume, ndokudzorai mese. Kana mukasadzoreka muri vabereki, muchabereka magandanga evana. Right. Tora tsiru rine makore 3, sheche yembudzi nemakore 3, gondobwe rine makore 3, nenjiva nehangaiwa. Ndo zvakanzi naMwari, Abrahamu tora, nekuti akanga akumbira guarantee kuti ndinoziva sei kuti muchandipa nyika yeKenani, ndoziva sei kuti ndichagara nyika ive nhaka yemwana wangu, ndichaita vana vakawanda, ndazvitenda, ndiri kuda guarantee yekuti zvichaitika. Pachinzvimbo chekuti Mwari vamupe ivo guarantee, vakati iwewe tora zvauinazvo. Saka akaita sei? Akamutorera izvozvo zvose, akazvipamura napakati. Saka akabva atsemura. Kana uchigadzira atari unoisa matombo, woisa huni, woisa pamusoro pehuni. Hauvhiye kana iri tsiru racho, haurivhiye, unongoriuraya wodeura ropa pasi, wotodimbura nedehwe racho mapisi, woisa pamusoro pehuni. Ndo zvaiitwa atari dzamazuva iwayo. Saka haana kunzi pisa, akangonzi tora uisa apa. Saka Abrahamu akangozvitora ndokubva azvitsemura. Yes. Akagadzira rumwe rutivi rwakatarisana norumwe. Saidhi iri rakatarisana nerimwe, zvakatarisana kudaro. Asi shiri haana kudzipamura. Shiri akangodziuraya bedza, haana kudzipamura. Ipapo magora akaburukira kunyama. Magora. Saka Abrahama azvitsemura tsemura, akatora pisi yesheshe ndokubva aisa pamatombo ake yakatarisana neimwe, ndokutora imwe pisi yakadai ndokubva yatarisana neimwe, zvichingodaro zvakagarisana, so zvakatarisana. Saka Mwari akati, ndo pandichakupa guarantee yekuti zvechokwadi ndichakuitira zvandareva. Saka tsano Abrahama zvavakazoita, vakazonogara zvavo pavakangokwanisawo kuti vagare, vakamirira kuti Mwari achandipa guarantee pane mhuka dzandatsemura idzi. Saka dzakagara kudaro dzakamirira Mwari. Kwakazouya magora kubva mudenga, aida kunorova nyama iyoyi. Nyama ndeye magora here iyi, shamwari? Ko magora abva kupi? Saka Abrahama anga akamirira Mwari. Mwari haana kutaura time yaachauya, akangoti, "Ngotsemura, ndichauya." Magora akaita sei? Ipapo magora akaburukira kunyama, asi Abrahama wakaadzinga. Ndobva Abrahama ati, "Makajaidzwa." Ndokutanga kutora matombo, ndokutanga kupotsera sva sva, magora ndokubva aenda. Akatadza here Abrahamu? Aiwa, akavadikani, Abrahamu akatadza here kudzinga magora? Alright, saka ndinoda kuti mungojamba mavhesi mashoma, nekuti mavhesi atinoda kuti mujambe mavhesi anotaurwa hope dzakazorotwa kana kuti vision yakazoonekwa naAbrahamu. Haleluya! Toda kuti tione kuti chii chakaitika. Vhesi 11, vhesi 12. Zvino zuva rakati rovira, Abrahama ndokubatwa nehope huru, akawirwa nokutya kwakabva parima guru. Vhesi 17. Zvino zuva rakati ravira, Saka zvakaitika zvinhu izvi kunenge kuseni, zvichiroti Abrahama akaswera the whole day akarindira chii? Nyama yake. Hapana kana pisi yaakadimbura akagocha, zvaa zviri zvise zvaMwari. Dambudziko rake ranga riri magora bedzi, ndo akanga akuda kuti amusikanzwa. Zuva raakunovira, chii chakaitika? Kwasviba, Kwakanga kwatodoka. Choto chinopfungaira nezhenje romoto zvakaoneka zvichipfuura napakati penhindi idzodzo dzenyama. Yes, saka ndo mapisirwo akaitwa. Kwakazongouya choto, ndobva changouya choto so chine moto, ndobva chaya, ndobva chananzva nyama yese, ndobva chaenda choto ichocho. Abrahamu akati, "Zvaringana, ndikaenzokere kupi zvangu? Kumba." Saka Abrahamu akasvika kumba, akati kuna adzimai vake Sara, "Ha, nhasi Mwari aita chii chinoshamisa. Ndanga ndagadzira kaatari, but ndarambidzwa kuvesa moto, asi manje manje apa Mwari adadisa, kwauya moto uri pachoto, ndobva warova nyama, ndobva waenda. Saka Mwari andipa guarantee yekuti zvinhu zviri kurongwa naMwari neni zvichabudirira. Dambudziko rangu ranga rare magora. Haa, magora andinetsa, but handina kumboajaidza, ndangovadzinga straight." Dzokorodzai mazwi emagora. Magora akaita sei? Dzokorodzai vhesi 11. Ipapo magora akaburukira kunyama, asi Abrahama wakaadzinga. Saka kuburuka kwemagora kunoratidza kuti aibva mudenga, nekuti chinhu chinongoburuka from a higher altitude chichidzika zasi. Mwari waakamirira kuti atore mhuka dzake idzi adye aibvawo kudenga. Magora ndokubva ataimira direction yaMwari. Magora, dai ranga riri gora 1 zviri nani, akauya akawanda, pupuru pupuru pupuru. Abrahama ndokutora zvimasanzu akabhura kusvikira magora angoti ngaasari nenyama yake, handei. Ari kuramba nezvinyama izvo, zvine basa rei? Ndezvani zvinyama izvo? Abrahama akati, "Siyanai nenyama yangu, haisi yenyu." Haleluya! Saka nhau yandasimukira nhasi ndati inonzi vhangeri yemagora. Tarisai muone, vadikani, kuti mukatarisa mhuka dzakaiswa paatari naAbrahamu, paiti tsiru remombe, sheche yembudzi, gondobwe rina makore 3, nenjiva nehangaiwa. Zvese zvakaiswa paatari dzaive mhuka. Number 1, Mwari ainongedzera kuti kwaizouya testamendi yemurayiro yaizoofwa zvipiriso zveropa remhuka kuti vanhu vagone kuyananiswa naMwari nekuda kwazvo. But testamendi iyoyo yemurayiro Haisiriyo yaiyananisa vanhu naMwari, asi kuti mhuka idzodzo waive mucherechedzo waJesu aizorembera padanda. Saka kuisa kwake mhuka dzake padombo chaive chiratidzo chekuti Jesu waizoroverwa. But kuisa mhuka padombo haisiriyo end game yesacrifice inoiswa paatari. Kana muchinge mabaya mhuka, munofanira kuzoenda neropa rayo kumusoro kuna Mwari, kana kuti munzvimbo tsvene tsvene, kuti vanhu vagoregererwa sezvaiitwa according to the law paday rechi10 reatonement mumwedzi wechi7, vanhu vachiita mutambo wemwedzi wechi7. Maholy convocations aiitwa for 21 days pamwedzi yechi7 pakalenda yaIsraeri. Ndo paiitwa zvakare the Feast of Tabernacles, the Feast of the Blowing of Trumpets. Ndo zvinhu zvitatu zvaiitwa mwedzi wechinomwe. Paiitwa the Feast of Blowing of Trumpets, the Day of Atonement and the Feast of Tabernacles. Saka day number 10 ndo paizonzi mupurisita yauraya gwai, otora ropa rayo, oenda naro munzvimbo tsvene tsvene, onoripisa paaltar of incense kuti vatadzi varegererwe. But ngativerengerwei mavhesi maviri, tinzwe kuti shoko rinoti kudii pamusoro pemhuka dzakanga dzaiswa paatari naAbrahamu. Mhuka idzi, kuiswa kwadzo paruware, inotori atari yakanga yavakwa nani? NaAbrahamu, yatakazotaura gore rakapera paseri musi wa31 December 2016, mushure mekunge makumbi wamanu Makandiwa abuda paFacebook achida kubira nyika yeZimbabwe ma77 dollars, achiti Abrahamu akabvunza guarantee kuna Mwari, akashandisa word rekuti surety. Mwari vakati, "Isa mhuka dzako, vake atari." Saka muprofeti Makandiwa vaudzwa naMwari, kana uchida surety yekuti 2017 inenge yakanaka, uya ne77 dollars. Isu ndobva tarekodha vhidhiyo yataiti varume ava imbavha, atari haivakwe nemunhu asiri mupurisita. Abrahamu paanga akagadzira atari, waiprofita Old Testament, nekuti ndo ine Levitical priesthood. Levi mwana wechitatu waJakobho, Jakobho mwana waIsaka, Isaka mwana waAbrahamu. Saka Abrahamu ndiye akabereka Levhi. Ndosaka 79 dzavaHebheru ichiti, nekuti ndinogona kudaro kuti naLevhi wakabvisa chegumi, nekuti pachakabviswa naAbrahamu pakusongana naMerikizedheki achibva kunouraya vana vana Taidhau nana Chedhelaoma, anga achiri muchiuno chababa vake Abrahamu, zvichireva kuti Levhi aive mwana waAbrahamu. Saka Abrahamu aiprofita Levitical priesthood paakagadzira atari, uye zvakare aiprofita Kristu. Abrahamu aive muprofita. Kana usingazvitendi, verenga chapter 20 verse 7 yaGenesis, inotaura kuti Abrahamu anga ari muprofita waMwari. Mhuka dzakaiswa paatari apa dzakaiswa paatari nekuti hakuna atari inovakwa pasina ropa. But makumbi waMakandiwa, kufa prime kufa, aiti uyoveka atari nemaUS dollar. Hakuna atari inovakwa nemashizha akadaro. Kwaitongowo kubirwa nembavha dzedu dziri kupemwa musoro paHarare. Vanokubira vakapemwa musoro, vachipfeka masuta anopenya, vachiita kunge vanhu vakatumwa naMwari. Wakambonzwa Pauro achitaurira vanhu vari paTesaronika kuti da kukuvakira atari? Wakambonzwa Petro achiudza vaJudha paJerusarema, da kuvakira atari? Wakambonzwa Tita achiudza vanhu vanga vari paKriti kuti ada kuvaka atari? Wakambonzwa Erastus naEpafras vachitaura vanhu vanga vari paDhebhe kuti ada kuvaka atari? Wakambonzwa Firimoni achitaura naye kuda kuvaka atari? Hakuna akambozovaka atari kubva pakaroverwa Jesu pamuchinjikwa. Indava 1310 dzavaHebheru ndiyo vhesi inoanswer why kusina munhu anogona kutaura zvekuti anoda kuvaka atari. Mazuva edu ano atirani. Teerera kwazvo. Isu Hebrews chapter 13 verse 10. Isu tine atari. Isu tine atari. Ngatidzokorodzei mazwi aya tese, zvichireva kuti atari iyi haisi kuda kunzi ivakwe in the future, inotoripo kare, zvatonzi tinayo. Atari iyi ndeipi? Pasingatenderwe kudyiwa nevanoshumira tebhanekeri. Vanoshumira tebhenekari havabvumidzwe kudya paatari iyoyi. Tebhenekari iri kurehwa iOld Testament order, kureva kuti ukatenda murayiro waakutodzingwa paatari iyoyi. Tine atari, vanoshumira tebhenekari havabvumidzwe kudya pairi. Yes. Nokuti mitumbi yezvipfuwo, mitumbi yezvipfuwo zvakaisirwa ropa razvo panzvimbo tsvene nomuprista mukuru nokuda kwezvivi. Dzokorodzai vhesi iyoyo. Nokuti mitumbi yezvipfuwo zvakaisirwa ropa razvo panzvimbo tsvene nomuprista mukuru nokuda kwezvivi. Wazviona kuti atari inoda mhuka? Wazviona kuti atari inoda ropa? Pabva pataurwa kunzi atari yacho inoda mitumbi, inoda ropa. Agoni mune atari inoda maranzi nemabond notes. Yes. Inopiswa kunze kwemisasa. Mitumbi yacho yainzi ngaipiswe kunze kweguta. Saka naiye Jesu, Jesu akaita sei? Wakatambudzika kunze kwesuo. Akatambudzika kunze kweguta. Kuti aite vanhu vave vatsvene neropa rake. Mainzwa? Ombera Jesu maoko. Ndiyo atari. Atari yaive yekuti vanhu vaitwe sei? Vaitwe vatsvene. Hakuna atari inounza mari muhomwe dzavanhu. Anotaura izvozvo is a spiritual fraudster. Dai ari mazuva emurayiro, vanhu vakadaro vaitorwa votakwa namabwe achinzi amhura Mwari. Kana uchinge wagamuchira atari yavakwa naEmmanuel Makandiwa, warejectwa yakavakwa naMwari inenge iine ropa raJesu yaunofanira kuenda kunoponeswa naMwari nayo. Alright, saka atari yatiinayo ndeyeropa raJesu. Saka Abrahama achigadzira atari yake, Mwari waiprofita kuti kana ndichida kupa vanhu guarantee yenyika inouya, nekuti Kenani iri kunzi naMwari ndichakupa, yanzi naAbrahamu ndiri kuda guarantee yekuti muchandipa Kenani. Waive mucherechedzo weJerusarema idzva rinouya, waive mucherechedzo weNew Testament, nekuti paakazopinda muKenani Abrahamu haana kuvaka imba, akati haisiro Kenani here hwana Mwari? Ichokwadi here? Endai pa11:8 dzavaHebheru. Nokutenda Abrahama wakati adanwa, Nekutenda akati adanwa, akateerera akabuda, akabuda mupaHarani paaigara, Akaenda Mesopotamia, akaenda kuKenani. Akaenda kunzvimbo yachanzi uchaipiwa iwe nhaka yake. Akanga anzi yaizoita nhaka yake. Akabuda akaenda asingazive asingazive kwaaenda. Kwaanoenda. Nekutenda akagara semutorwa. Nokutenda wakandogara somutorwa munyika yechipikirwa, sapanyika yavamwe. Ko inga akanga apikirwa kunzi achapuhwa Kenani, paakapinda muKenani akagara sei semutorwa? Akagara mumatende naIsaka naJakobho, Akagara vadyi venhaka mumatende. yechipikirwa chimwe pamwe chete naye. Akati kuna Isaka, ndikafa mufana, musavake imba, ngatigarei mumatende, takanzi tichapuhwa Kenani. Haisiriyo Kenani yacho irehwa? Yes. Nokuti wakanga achitarira guta rine nheyo, Mwari ari mhizha nemuaki waro. Chikanzi guta rainzi ndichapiwa naMwari harisi iyi Kenani inoora, iri kweimwe Kenani isingaore, isiri iyi iri paMiddle East. Hatina nguva bedzi, tingadai taiverenga mavhesi ayo Kenani iyoyo. Tingangokupa bedzi wozonoverenga wega. Unoverenga Hebrews chapter 12 kubva vhesi 16 kusvika pa22. Unoverenga Galatians chapter 4 verse 21 kusvika pa28. Unoverenga Galatians chapter 6 verse 13 kusvika pa16. Unoverenga Romans 9 verse 1 kusvika pa7. Unoverenga Romans chapter 2 verse 28. Mavhesi ese andiri kutaura anotaura kuti kune imwe Kenani iri nani kupfuura yakapindwa navaIsraeri, inonzi New Testament order, munoparidzwa vhangeri yemwanakomana waMwari. Ndiyo vehicle ichapinza vanhu kueternal life. Ndiyo Kenani yakanga ichinzi naAbrahamu, mati munondipa Kenani, ndiri kuda surety. Mwari akati, surety vaka atari, usave semoto. Ini ndichaprova kuti ndokupa surety guarantee, ndouya nemoto ndopisa mhuka dzako, wobva waziva kuti chipikirwa changu chichaitika. Saka paanga akamirira manje moto waMwari, ndo pakazouya chii zvapo? Magora. Saka tichiri kutsvaga atari, kuti atari yakanyatsomira sei. Hebrews 9 verse 1, mhanyai, nekuti ndichada kuti musvike pavhesi ya14. Zvino neiyi sungano yokutanga Yanga iine order of divine service. Yakanga ine mirayiro yokushumira Mwari nayo. Neimba tsvene yenyika. Nokuti tebhanekere yaiva yokutanga. Yakanga iine chii? Yakagadzirwa makanga muine chigadziko chemwenje. Mamuine chigadziko chemwenje ka. Netafura. Netafura yechingwa chekuratidzira. Nezvingwa zvokuratidza. Ehe kani, manga muine zvakare atari yegoridhe. Ndipo panonzi patsvene. Zvino mberi kwechidzitiro chechipiri pakanga paine tebhanekeri yainzi patsvene tsvene. Ndo yanga iri Holy of Holies ka. Panga paine areka yesungano. Pakanga paine ndiro yendarama yezvinonhuwira. Yanga ine the golden the golden censer ka. Yanga ine ndiro inopisirwa ka. Ropa riya rinobuda musanctuary, muholy place, pazuva reatonement, rinopisirwa ka mundiro yegoridhe iyoyo inenge iri munzvimbo tsvene tsvene. Neareka yesungano. Manga muine matombo maviri emurayiro waMozisi. Yakanga yakanamwa nhivi dzose nendarama. Imomo makanga muine hari yendarama yakanga ine mana. Netsvimbo yaAroni. Netsvimbo yaAroni. Nemahwendefa maviri emabwe esungano. Kutungira nemahwendefa esungano. Pamusoro payo panga paine chigaro chenyasha. Pakanga paine makerubhi okubwinya. Akadzikadza chifunhiro chengoni. Hatingagone kurondedzera izvozvo tichiita chimwe chimwe zvino. Nguva haititendere kunyatsodiscussa zvinhu izvi one by one. Zvino zvinhu izvi zvakati zvagadzirwa saizvozvo. Muprista mukuru nevana vake. Vaprista vaipinda mutebhanekeri yokutanga nguva dzose. Vachipisaka zvavo mashizha paaltar, pagolden altar. Vachibata mabasa okushumira Mwari. Asi mune yechipiri vaipindwa nemuprista mukuru kamwe chete pagore. Muprista mukuru waipinda ari oga kamwe chete negore. Aipinda asina ropa, anga asingapinda asine ropa. Asingapinde asine ropa. Aitopinda munzvimbo tsvene tsvene aine ropa. Raaizvibayirira iye nezvivi zvavanhu. Kuti isu tigone kuzopinda munzvimbo tsvene tsvene yaMwari, paidiwa chii? Kuti muprista mukuru apinde neropa. Saka Mwari paari kupa guarantee kuna Abrahamu, iguarantee yeeternal life iri kunzi inoda mhuka inoenda padanda, inozodeura ropa rinozopindwa naro munzvimbo tsvene tsvene kuti vatadzi varegererwe. Saka atari yaAbrahamu yaiparidza Calvary. Mweya Mutsvene achiratidza chinhu ichi, kuti nzira inoenda kunzvimbo tsvene yakanga isati yaratidzwa. Yakanga isati yaratidzwa. Ombera Jesu maoko. Nzira inoenda kunzvimbo tsvene yakanga isati yaratidzwa. Tebhanekeri yokutanga ichimire. Wakanga uri mufananidzo wenguva ino. Wavanobayira nayo zvipo nezvibayiro zvisingagone kukwanisa pana yake iye unoshumira. Nokuti yaingova mirayiro yenyama. Yezvokudya, nekunwa, nezvokunwa, nekushamba kuzhinji, nokushamba kuzhinji. Yavakatemerwa kusvikira panguva yokuvandudzwa. Panguva yekuvandudzwa ndo nguva yaKristu manje. Asi Kristu, Kristu wakati asvika, wakati asvika ari muprista mukuru, ndiye muprista mukuru wezvinhu zvakanaka wezvinhu zvinozouya, zvakanaka zvaizouya, akapinda nepatebheke Ndiye kare inopfuura, yakapfuura pakukura napakukwana, isina kuitwa nemaoko avanhu, isina kuitwa namaoko, ndiko kuti isati iri yekusikwa kuno, ndiko kuti isati iri yokusikwa kuno. Haana kupinda neropa rembudzi, Uyo Abrahama uyu, kana remhuru, kana resheshe yemombe, asi neropa rake chairo. Akapinda neropa rake chairo kamwe chete, kamwe chete zvikapera, zvikapera. Panzvimbo tsvene, Akapinda panzvimbo tsvene, akatiwanira rudzikinuro rusingaperi. Akatiwanira rudzikinuro rusingaperi. Ndichireva kuti Jesu achiroverwa inobva yava last altar. Ndokusaka zvanzi zvakaitwa kamwe chete zvikabva zvaita sei? Zvapera. Kana Mwari akanga aramba kugamuchira altar yaJesu, ndo patingazobvunzawo vaMagaya, mungatiitirewo here atari nanhasi tichigere kuponeswa? Zvino Mwari wakati aona yaJesu akafara zvikuru nayo, akati it is enough, handichada kuona imwe atari, iyi ndo yekupedzesera iyi. Nokuti kana ropa rembudzi nerenzombe namadota etsiru kana zvichisaswa pamusoro pevakasvibiswa, kuti vanatswe zvichivaita ndangaro dzavo, vatsvene, kuti vanatswe panyama, vanyatswe, vanatswe panyama, zvikuru sei ropa raKristu, zvikuru sei ropa raKristu, iye wakazviita nomweya usingapere chibayiro kuna Mwari. Akazviita nemweya usingaperi, akazviita Chibayiro kuna Mwari. Chisina chachingapomerwa. Haana chaakapomerwa Kristu. Richinatsa hana dzedu pamabasa akafa. Yes. Kuti tishumire Mwari mupenyu. Tishumire Mwari mupenyu. Zvanzwika? Yes. Tishumire Mwari akaita sei? Mupenyu. Verse 15. Nemhaka iyo. Nemhaka iyi. Iye ndimurevereri wesungano itsva. Jesu ndiye murevereri wesungano idzva. Kuti rufu zvarwakasvika kuzodzikinura avo vakadarika pasungano yokutanga. Yes. Vakadanwa vagopiwa chipikirwa chenhaka isingaperi. Yes, mazvita. Saka Jesu ndiye akaita replacement yetsiru rine makore matatu, sheche yembudzi, gondobwe rine makore matatu, njiva nehangaiwa. Mhuka dzese dzakaiswa paatari naAbrahamu na dzakareplacwa nani? NaJesu. Zviri kunzwika? Ngativerenge vhesi yekupedzesera tiprove kuti atari yekupedzesera yakaitwa paCalvary. Hebrews 10 verse 1. Nokuti murayiro zvauno mumvuri wezvinhu zvakanaka zvinouya, usati uri mufananidzo wezvinhu zvacho chaizvo, usati uri mufananidzo chaiwo wezvinhu izvozvo, haungatongogoni, haungatongogone kukwanisa vanoswedera gore rimwe nerimwe. Yes. Naizvo zvibayiro zvavanoramba vachibayira Mwari, nezvibayiro zvavairamba vachibayira kuna Mwari, dai zvakanga zvakadaro, dai vaigona kururamiswa vana Abrahama nemakondobwe avaya, zvingadai zvisina kupera kubayirwa, vangadai vasina kuzonzi zvakwana here? Nokuti vanonamata, kana vachinge vanatswa kamwe chete, kana vakanga vanatswa kamwe chete, yes, vangadai vasina kuzeyeuchidzwa zvivi zvavo. Asi nezvibayiro izvozvo, asi nezvibayiro izvozvo vanorangaridzwa zvivi zvavo, vanoyeudzirwa zvivi gore rimwe nerimwe. Yes. Nokuti ropa renzombe nerembudzi, ropa renzombe nerembudzi haringatongogone kubvisa zvivi, harina warinoponesa. Saka pakusvika kwake panyika anoti, saka pakusvika kwake panyika anoti, chibayiro nechipo makazviramba, chibayiro nechipo makazviramba, asi makandigadzirira muviri, makandigadzirira muviri. Ombera Jesu maoko. Saka muviri waJesu ndiyo replacement yezvibayiro zvese zvakabayiwa before Jesus came. Amen. Mwari akazviramba ndokubva ati ndogadzira muviri wemwanakomana wangu, ndicho chibayiro chandichaita sei zvangu, chandichagamuchira. Saka iwe kana uchifunga kuti ukaisa mari muoffering box Mwari anobva akukomborera, uri kureplacer Jesu nemadhora 5 auri kuisa muoffering box. Iro shoko richiti chibayiro nechipo Mwari akazviramba, asi makandigadzirira muviri. Hamuna kuda chibayiro chinopiswa, hamuna kuda zvibayiro zvinopiswa, yes, zvibayiro zvezvivi, yes. Zvino ndikati, zvino ndikati, tarirai ndauya, tarirai ndauya, pabhuku yakapetwa, pakanyorwa nezvangu, pakanyorwa zvangu, kuti ndiite kuda kwenyu, ndiite kuda kwenyu, iye imi Mwari, imi Mwari. Yanzwika nhau yacho. Pedzesai. Zvaanoti pakutanga, zvaanoti pakutanga, zvibayiro nezvipo, nezvibayiro zvibayiro nezvipo, nezvibayiro zvinopiswa, nezvibayiro zvezvivi, nezvibayiro zvezvivi, hamuna kuzvida. Mwari akazviramba, hamuna kufadzwa nazvo, Mwari haana kufadzwa nazvo. Zviri izvo zvinobayirwa Mwari, ndo zvaibayirwa ka according to the law, ndo zvaibayirwa according to the law. Ndokuzoti ndauya, tarirai ndauya, yes, kuzoita kuda kwenyu, kuzoita kuda kwenyu. Unobvisa chokutanga, anobvisa Old Testament kuti aise chechipiri, obva aisa New Testament. Nokuda ikoku, nekuda kweizvezvi, takaitwa vatsvene nechibayiro chomuviri waJesu Kristu. Omberera Jesu maoko. Takaitwa vatsvene nei? Nechibayiro chemuviri waJesu Kristu. Taverenga Hebrews chapter 10 verse 1 kusvika pa11, handiti? Yes. Saka chinzwa mudikani, tadzoka kuvhangeri yemagora. Apa patanga tiri kubata mavhesi esaya, tangaida kuti tikuratidze kuti zvakaitwa naAbrahamu waive mucherechedzo wezvaida kuitwa naMwari. Toda kukupai upenyu husingaperi. Guarantee yakanzi naAbrahamu, ndipei guarantee yekuti munondipa Kenani, ndiri kuda guarantee. Guarantee yandichakupai, chiisa mhuka, ndikanga ndairova mhuka iyoyo, ndo guarantee yenyu iyoyo. Saka mhuka dzakaiswa dzakatarisana mapisi adzo pamatombo aAbrahamu paGenesis 15, ichida kunzi ive guarantee yaAbrahamu. Waive mucherechedzo waJesu akarembera pamuchinjikwa. Garanti yanga iri yanga isiri pakuisa mhuka. Garanti yanga iri pamoto waizodya mhuka, mhuka yobva yatsakatika, yorega kuonekwa, yorega kuramba. Mhuka iyi yakangoti yangarara pamatombo. Nyamba kurohwa kwemhuka iyi pamatombo ndokumutswa kwaJesu kubva kuvakafa, nekuti akaroverwa Mwari achibva amumutsa kuvakafa kuti arege kuona kuora. Ndokubva yanzi ndo guarantee yekuti ndichapa vanhu eternal life. 1730 dzamabasa. Guarantee inoonekwa kana mhuka yabayiwa ikazotorwa naMwari. Kana mhuka yakabayiwa ikazotorwa naMwari, ikaramba iri pamatombo, hapana guarantee. Naizvozvo Mwari wakarega hake kurangarira mazuva ekusaziva. Naizvozvo Mwari wakarega hake kurangarira nguva dzokusaziva. Asi unorayira vanhu vese kwese kwese kuti Asi vatendeuke. zvino unorayira vanhu vose kwose kwose kuti vatendeuke. Nekuti wakatara zuva raachatonga nyika naro nekururama. Nokuti wakatara zuva raachatonga nyika naro nokururama. Nemurume waakagadza. Nomurume waakagadza. Akasimbisa shoko iri kuna vose. Akasimbisa shoko iro kuna vose. Akasimbisa shoko iri kuna vose. Pakumumutsa kuvakafa. Pakumumutsa kuvakafa. Haati achifunga kuti chaopera zvakanaka. Saka guarantee yeeternal life iresurrection yaJesus Christ. Amen. From the dead. Represented nemoto wakauya ukabvisa mhuka dzakanga dzatsemurwa naAbrahamu pamatombo. Guarantee iresurrection. Ndosaka pa310 dzavaFiripi Pauro anoti, ndoda kuti ndimuzive nesimba rake rekumuka kubva kuvakafa. But ngativerengerwei 13 dzamabasa, tinzwe nhau yeguarantee. Igoti kune ari pasaidi pako, nhasi nda kunzwa zveguarantee. Tinopinda denga here? Tiri kuda guarantee. Haleluya, haleluya. Saka akanga achiparidza vhangeri iyi ndiPauro. Verengai vhesi 27, Act 13. Chichiri kudzidza zveguarantee. Nokuti vaigara Jerusarema. Vaigara Jerusarema. Navabati vavo. Nemagavhina avo, Pontius Pilate naHerod. Zvavakanga vasingamuzivi iye. Havana kuziva Jesu mwanakomana waMwari. Kana manzwi avaprofita. Kana mashoko evaprofita. Anorahwa sabata rimwe. Sabata rimwe nerimwe vanoaverenga, but havanzwisise zvaanoreva. Vakaazadzisa pakumupa mhaka kwavo. Vakazadzisa mashoko iwayo pavakapomera mhosva Jesu. Kunyange vasina kuwana mhosva yerufu Kunyange kwaari. akanga asina zvaanga atadza zvakafanira rufu. Vakakumbira kuna Pirato kuti aurawe. Ndokubva vati kuna Pirato, ngaaurayiwe, Bharabhasi ngaararame. Zvino vakati vapedza zvose zvakanyorwa pamusoro pake, Vakamuuraya ka vachizadzisa mashoko anga akanyorwa pamusoro pake. Vakamuturura pamuti. Ndokubva vamuisa padanda ka. Vakamuviga mubwiro. Ndokubva avigwa muguva raJosefa waArimatiya. Asi Mwari wakamumutsa kuvakafa. Ndokubva Mwari amumutsa kubva kuvakafa. Akaonekwa mazuva mazhinji. Akaonekwa mazuva mazhinji. Navakanga vakwira naye Novakanga Jerusarema. vakwira naye Jerusarema vabva Garireya. Garireya. Yes. Avo vari zvapupu zvake zvino kuvanhu. Nanhasi vanhu ivava vari kupupura nhau idzodzo. Isu tinokuparidzirai chipikirwa chakaitirwa madzibaba edu. Kuti Mwari wakachiita kuvana vedu. Chipikirwa chakaitwa naMwari kuvana vedu. Achimutsa Jesu. Achimutsa Jesu. Tsokorodzai vhesi iyoyo. Ndo pane promise yakarehwa naMwari kuna Abrahamu. Ndinoziva sei kuti munondipa Kenani? Ndinoziva sei kuti muchatiregerera zvitadzo? Tinoziva sei kuti tichawana access to eternal life? Zvikanzi, nauya waakuda manje, yaakuda anorembera padanda. Kana are imimi, murembedzei, nokuti Abrahamu akanzi, tsemura udziise pamatombo. Inini rangu basa harisi rekuuraya mhuka nekudzitsemura, rangu nderekuzotora. Saka endesai Jesu paKalvari, muroverei, mupfekedzei korona yeminzwa, murovei, mupfekedzei gemenzi ritsvuku, mupei mhosva, musvipirei mate. Kasi kana mamuturika, indobva ndichazodadisa ipapo. Ndinozonguva tomumutsa kubva kuvakafa, obva akwira kuenda kudenga. Amen. Omberera Jesu maoko. Vhangeri yemagora. Abrahamu akanzi, uraya mhuka udziise pamatombo ako, ini ndichauya ndichiita sei? Ndichitora. Saka Mwari aitoti, kuti ndizadzise guarantee yekuti ndichakuponesai, ndichakupai mwanakomana, muurayei, indozomutsa kuvakafa. Tsokorodze mavhesi maviri amapedzisirani. Isu tinokuparidzirai chipikirwa chakaitirwa madzibaba edu. Chipikirwa chakaitirwa madzibaba edu. Kuti Mwari wakachiita kuvana vedu. Tangidzai. Isu tinokuparidzirai chipikirwa chakaitirwa madzibaba edu. Handiti vana vaIsraeri vainzi vana vaAbrahamu. Promise yakaitirwa madzibaba ndeyekuti ndiye eternal life. Haisi yeCanaan. Canaan mufananidzo weeternal life. Ndosaka yainzi ndinokuendesai kunyika inoerera huchi nemukaka. Ezekiel obva ati ndakadyiswa bhuku yaMwari yakanga ichinaka sehuchi. Peter obva ati savacheche vachangoberekwa pangai mukaka weshoko risina kushatiswa mugokura nawo. Saka huchi hunotapira ndechiko? Handiti ishoko reruponeso. Kwaiwo mukaka chii? Ishoko reruponeso. Saka Kenani maizoiziva kana yaerera huchi nemukaka. Amen. Zvino iya vakapinda yakaerera huchi nemukaka here? Haisiriyo here hwai? Yes. Kenani New Testament. Amen. Ndo munoparidzwa shoko rinotapira remwanakomana rinorera chechi kuti isvike pakuzara kwaKristu. Tsokoredzai imi. Isu tinokuparidzirai chipikirwa chakaitirwa madzibaba edu. Chipikirwa chakatoitirwa madzibaba edu. Kuti Mwari wakachiita kuvana vedu. Promise iya yakanzi ndinokupa Kenani. Abrahamu akati ndozviziva sei? Izwi rekuti promise ndoriri kunzi chipikirwa nereshona. Chipikirwa chiya chakanga chaudzwa Abrahama chiya chazoitwa kuvana vedu. Abrahama haana kuchiona, akangoona dhirama racho so. But Pauro akuti chakaitwa mumazuva evana vedu. Ungati anga aine mwana Pauro? Yes. Kuti Mwari wakachiita kuvana vedu. Chipikirwa chakaitwa naMwari kuvana vedu. Achimutsa Jesu. Akachiita musi waakamutsa Jesu kuvakafa. Sezvo zvakanyorwawo paPesarema rechipiri panoti. Pisarema rechipiri rinoti. Ndiwe mwanakomana wangu. Ivhesi 7 yemaPisarema chapter 2. Thou art my son. Nhasi ndakubereka. This day have I begotten thee. Uye kuratidza kuti wakamumutsa kuvakafa. Kuratidza kuti guarantee yacho iripo, akamutswa kubva kuvakafa. Kuti arege kuzodzokerazve kukuora. Arege kuzoona kuora mwanakomana. Wakareva kudai. Mwari akati ndichakupai mikomberero mitsvene yaDhavhidhi. Ndichakupai mikomberero mitsvene inotendwa yaDhavhidhi. Yes. Nokuti unoreva pane rimwe pesarema. Pane rimwe pisarema unoti kudii? Hamungaise mutsvene wenyu. Hamungatendere mutsvene wenyu kuti aore. Nokuti Dhavhidhi wakati aita kuda kwaMwari. Dhavhidhi wakati aida kuda kwaMwari parudzi rwake. Akavata rufu. Akafa akaora. Akavigwa kuna madzibaba ake. Akaona kuora. Akaona kuora. Saka Dhavhidhi akataura mashoko ekuti hamuna kutendera mutsvene kuti aore. Hanzi naDhavhidhi naPauro, Dhavhidhi apedza mashoko iwayo akabva aora. Zvichireva kuti handiye airehwa. Kunyange ariye akataura mashoko acho ekuti hamuna kutendera mutsvene wenyu kuti aore. Yes. Asi uyu. Asi uyu. Wakamutswa naMwari. Wakamutswa naMwari. Haana kuora. Haana kuora. Hallelujah. Saka the resurrection of Jesus Christ from the dead, it is the guarantee that we have that we shall see eternal life. Amen. Nhau yevanhu vakafira vanhu haina kutangwa naJesu. Kune vanhu vakawanda vakafira vanhu. Ana chinotipa vanoti one we died for this country. Vanotori vamwe vana Mesaya ivavo. But ndaana Mesaya vemahumbwe. Kuna Mesaya wechokwadi akasiyana nambuya nehandi vanoti mapfupa angu achamuka. Dziri shungu dzekurembedzwa pamuti namabhunu. Zvino Jesu haana kutaura zvekumuka kwemapfupa ake. Akati ndinomuka nezuva retatu. Amen. Achitaura kuti ndinofuna kuti ndimuke kuti vanhu vagowana guarantee yeupenyu husingaperi. Tinawo here mavhesi akanzi naJesu ndinomuka kubva kuvakafa? Asati afa toda kuawana, toda matatu. 16:20 dzaMateo. Chiri kuda mavhesi anonzi naJesu ndinozomuka kubva kuvakafa. Ipapo akarayira vadzidzi vake Akati kudii? kuti varege kuudza munhu kuti ndiye Kristu. Musataura pfana kuti ndini Kristu. Kubva panguva iyo, Kubva panguva iyoyo, Jesu akatanga kuratidza vadzidzi vake akatanga kuvaratidza kuti kuti unofanira kuenda Jerusarema, ndinofanira kuenda Jerusarema pfana, kunotambudzwa ndichanotambudzwa zvizhinji, navakuru navaprista vakuru vakuru navanyori, nevapurisita vakuru navanyori vachandirova, nokuurawa, ndichaurayiwa, nokumutswazve mazuva matatu. Ndozomuka nezuva retatu. Saka aitoronga urongwa hwake achiri kufamba, zvikanzi ndichazoita sei? Ndichamuka. Wakamboona munhu akadaro iwe? Alright. Saka akataura zvekumuka kwake. Toda matatu 2:19 dzaJohani, tinzwe zvekutaura kwake, kumuka kwake. Yes. Jesu akapindura akati kwavari, Tangidzai, tangire pa18. Zvino vaJudha vakatii kwaari? Zvino vaJudha vakapindura vakati kwaari, Unotipa chiratidzo chipi zvaunoita zvinhu zvese izvi? Ungatiratidza chiratidzo cheiko zvaunoita zvinhu izvozvo? Zvino iye akati kwavari, Jesu akapindura akati kwavari, Putsai temberi iyi, Putsai temberi iyi, ini ndichaimutsa namazuva 3. Ini ndichaimutsazve namazuva 3. VaJudha vakati kudii? Zvino vaJudha vakati, Temberi iyi yakavakwa for 46 years. Temberi yakavakwa namakore ana 46. Iwe ungaivaka in 3 days iwe? Zvino iwe ungaimutsa namazuva 3 here? Asi iye waitaurei? Asi iye wakanga achireva temberi yemuviri wake. Alright, tainzwa iyoyo. Handei pa12:38 dzaMateu, tinzwe Jesu achitaura zvekumuka kwake kubva kuvakafa asati afa. Zvino vamwe vanyori navaFarisei Vanyori navaFarisi vakati kudii? vakapindura vakati, Vakapindura vakati, Mudzidzisi, Mudzidzisi, tinoda kuona chiratidzo we kwamuri. want a sign from you. Akapindura akati kwavari, Akati, an evil and an adulterous generation seeketh for a sign, Rudzi rwakaipa rwoupombwe runotsvaka chiratidzo, but no sign shall be given unto it asi harungapiwe chiratidzo except the sign of Jonah. asi chiratidzo chomuprofita For as Jona. Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the fish, Nokuti Jona sezvaakava mudumbu rehove huru mazuva 3 neusiku hutatu, in the same manner the Son of Man shall be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Saizvozvo Mwanakomana womunhu uchava mumwoyo wenyika mazuva 3 neusiku hutatu. 1331 dzaMateu. Toda kuronda nhau yekumuka kwake. Yes. Wakaisa pamberi pavo mumwe mufananidzo achiti, Akati umambo hwokudenga unofananidzwa nembeu yemustard, Ushe hwokudenga hwakafanana netsanga yembeu yemustard, diki kwazvo pambeu dzese dzemumunda, yakatorwa nomunhu akaidyara mumunda make. Akaidyara mumunda make. Iyo iduku kumbeu dzose, Mbeu iyi idiki kwazvo pambeu dzese, Asi kana asi munhu yakura, akaidyara mumunda make, asi ikakura mbeu iyoyo, ihuru pamiriwo yose, inobva yakura kupfuura miti yese. Inoita muti wakakura ukadaro. Anobva ari kutaura zvekumuka kwake. Ndiye akazvarwa panyika pano achizvinzwa achinzi kune chakanaka here chingabve Nazareta. Saka ndiye mbeu yemustard yakadyarwa naMwari panyika. Ndimo mumunda maMwari maanoti munda waibva asi vacheki vashoma. Saka zvaakazvidzwa nevaFarisi, akanga ari mudiki kwazvo, nekuti Mika akanga ati pa5:2 dzake, iwe Bhetherehema Efurata, uri mudiki kwazvo pazviuru zvemazana evanhu vaJudha, asi mambo uchaberekwa pauri. Saka paanozomera, ndo paanomuka kubva kuvakafa, unobva aita muti wakakura unonzi New Testament, waanoti, "I am the new vine, my Father is the vine dresser." Muti uyu unoita sei? Wakakura ukadaro kuti shiri dzokudenga dzinouya dzichigara pamatavi awo. Mumwe vanhu vemweya vanenge vachinzi shiri dzekudenga, nekuti tinoponeswa pamweya yedu, touya togara pamapazi ake, toponeswa. Iparable yaaitaura kuti ndinozobereka kana ndamera, nekuti wakanga aprofita Isaya pa53:1, zvikanzi wakabereka pamberi pake, wakamera pamberi pake sebukira nyoro. Ngatinzwei zvekumuka kwake, 12:20 dzaJohani. Zvino kwaiva navamwe vaGiriki pakati pavakanga VaGiriki vakwira vakanga vauyawo pazuva guru remutambo mutambo kundonamata. Ndokubva vati kuna Filipi, Ivo vakauya kuna Firipo weBhetisaidha reGariri, zvikanzi tokumbira kuona Jesu. Vakakumbira kwaari vachiti, Ishe, tinoda kuona Jesu. Filipi ndokunotora Andrew. Firipi akaenda akandoudza Andiriyasi. Ndobva vauya vese kuna Jesu, zvikanzi vaGiriki vanokumbira kukuonai. Andiriyasi akaenda naFiripi akandoudza Jesu. Eh! Jesu akavapindura akati, Zvikanzi zvirokwazvo nguva yazokwana yekuti Mwanakomana wemunhu akudzwe. Nguva yasvika kuti Mwanakomana wemunhu akudzwe. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, Kana tsenga tsanga yembeu kana tsanga yembeu isina kuiswa muvhu ikaswera ikafa, muvhu ikafa, inogara iri yega, ichagara iri yoga, asi ikafa asi kana ikafa inobva yazomera, inobereka zvibereko zvizhinji. Yobereka zvibereko zhinji. Ngatichandei nayo handei pa 7:37 dzaJohani, tinzwe nhau yekumuka kwake kubva kuvakafa. Tiri kuda kuona nhau yemoto wakauya ukatsvaira mhuka dzaAbhurahamu paatari, tozonobata vhangeri yemagora. Ndokuva uri kuti magora ari kuuya zvishoma, ari kuve clear zvishoma nezvishoma. Ivomberera Jesu maoko. Ah, magora ranga riri zuva guru remutambo. John 7 verse 37. Zvino nezuva rokupedzisira, Zuva guru zuva guru remutambo, romutambo, Jesu akadanidzira Jesu nezwi guru, akamira akadanidzira akati, Ani kana ani ane nyota, Ani nani kana aine nyota, ngaauye kwandiri, ngaauye kwandiri anwe. Sezvakarehwa nerugwaro, Unotenda kwandiri, sezvakarehwa norugwaro, nzizi dzemvura zhinji nzizi dzemvura mhenyu dzichavhaira dzichienda naye kuupenyu husingaperi. dzichaerera dzibva mukati make. Asi izvi wakareva zvomweya, Waitaura zvomweya mutsvene, waizopiwa waitenda kwaari. Waizopiwa vaizenge vatenda. Ko wanga usati wapiwa sei? Nokuti mweya wakanga usati wavapo, Indava? nokuti Jesu akanga asati akudzwa. Waifanira kutanga afa, omuka, obva azokudzwa naMwari. Amen. Saka shoko rinoti he was obedient unto death, even the death of the cross. Amen. Therefore God has highly exalted him. Saka kukudzwa kwake kuri kungouya bedzi kana aita sei? Afa. It was necessary kuti Jesu atange afa. Tazoverenga manganiko mavhesi imi ekumuka kwake? Ngativerenge ekupedzesera, 3:14 dzaJohani. Sekusimudzwa kwakaitwa nyoka murenje padanda naMozisi, Mozisi sezvaakasimudza nyoka murenje, saizvozvo Mwanakomana womunhu unofanira kusimudzwawo. Mwanakomana waifanira kuti asimudzwewo. Aite sei? Kuti ani nani unotenda kwaari ave neupenyu husingaperi. Mazvoona zvekusimudzwa kwaJesu? Yes. Handiti mhuka dzakaiswa padanda dzaifanira kuzoita sei? Kusimudzwa. Moto wouya wobva watsvaira, dzobva dzaenda. Ngatichiverenga yekupedzesera, 1:7 dzamabasa. Akati kwavari, Eh. Hazvina kufanira kuti muzive nguva kana misi yakatarwa nababa amene nesimba ravo, asi muchapiwa simba Kana mweya mutsvene auya kana pamusoro mweya penyu, mutsvene auya pamusoro penyu, muchaita sei? Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema, PaJerusarema, napaJudhiya rose, napaJudhiya, napaSamariya, napaSamariya, kusvikira kumugumo wenyika. Kusvika kumugumo wenyika. Zvino akati areva izvozvi, Akaita sei? Akakwidzwa, Akakwidzwa, vachitaririra, vakatarisa so, gore rikamubvisa, gore ndobva vakasazomuona. ndobva ramufukidza, havana kuzomuona. Chii chakazoitika? Zvino vachitarisisa kudenga, Vakatarisa kudenga so, vavharwa maziso avo, haachaona, ndapinda mugore. Iye achikwira, tarira, varume vaviri vamira navo vakafuka nguo chena. Kune vakangori kana vava pagomo reMount Olives vakapfeka nguo chena vari two. Ivo vakati, Havana kuuya, vakangoonekwa vapo. Vakati kudi? Imi varume veGariri, Wakamira iwe, mamuri 120, makapfeka hembe dzenyu dzebrown, mongoona rimwe genga rapo two rakapfeka magemenzi ewhite. Andopaungane vakati, "Mai baba," uchitiza uchiridza mhere, "Taona chipoko." Varume vaviri vakati kudii? Imi varume veGariri, Imi varume veGaririya imi, makamirireiko makatarira Muri kudenga? kutarisei papa? Uyu Jesu Wakabva kwamuri. Jesu wabva kwamuri. Akakwidzwa kudenga. Akwidzwa kudenga. Uchauya saizvozvo. Achadzoka semauyi aendera amaita sezvamamuona achienda kudenga. Achauya akadaro. Musi waari kudzoka kuzotonga nyika muchangoona asvika. Handimaona tangoeri kana taapano ndo zvaachaita futi. Amen. Ana Peter ndofunga vakati ko tatadzei, tataperekedza musharukwa mushe mushe, iri junta rasvika nguvai? Handikuoni Jesu achitorwa vakomanaka vanga vakatarisa kudai so, ndobva vangorora koini rauya nguva iyi, zvikanzi mukutarisa chi, mukutarisa chi. Saka obviously pavakanzi mukutariseka vakabva vatodai so. Saka takanganzani ngatisane nazvo kutarisa kumusoro kwanditi naye here anga achikwira takuti tirambe taka, zvikanzi muri kutarisei varume vaGaririya, dzokerai kumba. Vakadismiswa pakuramba vakaita sei, but akanga atorwa Jesu kudzokera kudenga. Saka Abrahama achiisa mhuka dzake pamatombo aitoparidza kuti Jesu acharoverwa pamuchinjikwa. Mwari ndiye achauya kuzobvisa mhuka yaAbrahamu obva aenda nayo, sekubviswa kwakaitwa Jesu pamuchinjikwa akamutswa naMwari achibva atorwa akadzokera kudenga, akabva akudzwa. Asi yakanga iri guarantee yepromise yakanga yarehwa naMwari, zvichireva kuti chakatanga chii pakati peguarantee nepromise? Chakatanga ipromise, ndichakupa Kenani. Ndobva Abrahama azoti, ah, Kenani manditaurira kuti munondipa, ndiri kuda surety yekuti muchandipa Kenani. Zvikanzi surety yaakuda manje mhuka, mhuka iyoyo inofanira kuti ife. Haleluya. Ndiri kunzwika here vadikani? Ngatisimukei vakagara. Saka Abrahama akagara kudai, anga akamira paposition yako iwe neni, kuti Jesu zvino zvaakaroverwa, tinoda kuti tinzwe vhangeri yekumuka kwake kubva kuvakafa. Asi hatina simba rekumutsa Jesu kubva kuvakafa, nekuti Abrahama akawana simba rekuuraya mhuka dzake, asi haana kuwana simba rekupisa mhuka idzodzo zvaida Mwari. Haana kuwana simba rekutora mhuka idzodzo dzirege kuonekwa. Anga aine simba ndiMwari. Abrahamu akamirira Mwari kuti Mwari ngaatore mhuka yake chive chisimbiso cheupenyu husingaperi huchapiwa vanotenda. Ndo pakazonzi magora akaburuka. Magora haana kunge auya nemoto, magora akauya nematumbu awo, akati tanzi pane nyama iri pamatombo awo, regai tiende tinopedza nzara. Abrahama akati mhuka idzi hadzisi dzenzara, mhuka idzi ndechechipikirwa, isurety yechipikirwa chinouya. Mhuka dzandabaya hadzisi dzekuti mugute imi magora, mhuka dzandabaya hadzisi dzekuti mudhiraivhe motikari imi magora, mhuka dzandabaya hadzisi dzekuti mutenge dzimba magora. Magora ngaadzingwe, ngatimirirei Mwari auye kuzodudzira vhangeri itipe chipikirwa chekupinda denga. Takanzwa kuti Jesu akaroverwa, haana kuroverwa kuti tiroorwe, haana kuroverwa kuti tidhiraivhe motokari, akaroverwa kuti tiende kudenga. Mhuka iyi ndeyechipikirwa, chisimbiso cheupenyu husingaperi. But kune vane nzara vari kuda kudya, vari kuti taona nyama dziri paruware. Abrahamu akati ndipei rekeni, ndipei masanzu, ndipei matanda, dzingai magora mamudiki. Ombera Jesu maoko. Magora ane nzara. Abrahamu anga asina nzara. Abrahamu anga asina nzara. Iti kune ari pasaidhi pako, Abrahamu akanga asina nzara. Abrahamu anga asina problem yepekugara. Abrahamu anga akatopfuma. Nhau iyi yakaitika paGenesis 15. Zvepfuma yaAbrahamu zvakanga zvarehwa kare. Pa13:2 dzaGenesis ndo panotaurwa zvokuti Abrahamu aive nezvinhu zvake. Saka mhuka dziri pamatombo dzanga dzisingaadhirese nhau yezvekudya, nhau yezvekupfeka, nhau yepekugara, nhau yezvekufambisa. Inoti kudii Genesis 13 verse 1 and 2? Zvino Abrahamu wakakwira akabva Ijipita, iye nemukadzi wake, iye naSara, nezvose zvaakanga anazvo, nezvose zvaaive nazvo, naRotiwo anaye, aivawo naLoti zvakare. Vakaenda kurutivi rwenyasi. Vakaenda kurutivi rwenyasi. Abrahamu wakanga akapfuma kwazvo Mombe nesirivheri nendarama. Anga aine mombe nesirivha nendarama. Rechirungu rinoti Abraham was rich in silver, in gold and in cattle. Saka zvekuti anga aine mombe negoridhe nesirivha zvakarehwa paGenesis 13. Nhau yemhuka idzi dziri pamatombo yakaitika paGenesis 15, zvichireva kuti chakatotangira chimwe kupfuma kwakatangira promise kuti izadziswe negarantii yemhuka dzakanga dzaiswa pamatombo naAbrahamu. Request yaAbrahamu yaive yekuti zvamandiudza Mwari, chipikirwa ndachinzwa chakanaka, ndiri kuda humbowo, ndiri kuda uchapupu, ndiri kuda proof, ndiri kuda guarantee, ndiri kuda surety yekuti ndichawana upenyu husingapere nenguva dzinouya. Zvamati muchaipa kuvana vangu, Kenani ndichaipa kumwana wako, ndipei guarantee yekuti muchatipa New Testament, ndipei guarantee yekuti muchatipa forgiveness of sins, ndipei guarantee yekuti kuchaparidzwa vhangeri of salvation ichaponesa vanhu. Mati zvitadzo zvedu zvinoregererwa, tinozviziva sei? Zvikanzi kana yaya yekuregererwa kwezvitadzo inoda anofa, chiuraya mhuka tikuratidze kuti ruregerero ruchabva sei kuna Mwari. Isai Jesu pamuchinjikwa, torai Jesu kuGarirea apinde Jerusarema, ngaatongwe naPirato, vapurisita ngavamupupurire kuti anofanira kufa. Kana arembera afa, ini ndichakupai guarantee nekumumutsa kuvakafa. Kana Jesu amuka kuvakafa, munopinda denga. Akomana, omerere Jesu maoko, denga munopinda. Amen. Saka Abrahamu anga akagara akamirira kuona guarantee of eternal life. Ndo panouya vane nzara. Magoro haana kubvunza Abrahamu. Itinofunga kuti magoro dai anga akachenjera, angadai asina kunanga kunyama straight, angadai akati kuna Abrahamu, maswera sei? Ameno taona nyama munenge makaigaririra, pane patere pano. Abrahamu kuti kana muine nzara handeikumba, iye haisi yenhingi yenzara dzenyu iyi, mwe ndomubaya. Ndikukutaurirai nhau ndeyeropa remwanakomana waMwari. Musauye nenzara dzenyu kuvhangeri. Kana muine nhau dzenzara, ngatisanganei tabuda chechi, toronga kuti tinganohodha sei kuTanzania, tinganohodha sei kuZambia, tinganohodha sei kuMozambique. Kana tabata Bhaibheri, tabata mhuka yaMwari. Ngatidzidzei zvemwanakomana. Tiri kuda guarantee of eternal life, hatisi kuda vane nzara dzavo panapa. Magora akumbire, magora ati pamusoroi, magora ati ngatitauriranei. Anongobata microphone ototanga kuti gore rino, iro rino, iro rino. Opera Jesu maoko. Magora ai kuti kunari pasaidi pako, hausi gora here iwewe? Magora anouya nenzara. 1617 dzavaRoma. Inzwai pamusoro pemagora. Inzwai pamusoro pemagora. Yes. Kwazisanai nokusveta kutsvene. Kereke dzose dzaKristu dzinokukwazisai. Zvino ndinokumbira zvikuru kwamuri, hama dzangu, Dino unokumbira chii? Kuti mucherechedze avo vanopesanisa, Mark them that cause divisions among you contrary to the doctrine that you have learned and avoid them. Navanogumbusa vachiita zvinopesana nedzidziso yamakadzidza imi. Vanoita zvinopesana nevhangeri yekuti uyai kuchechi muponeswe. Muvanzvenge. Vanzvengei, dzingai magora. Ah, una kuzvinzwa. Itai sei zvenyu, dzingai magora. Yes. Nokuti vakadaro havabatiri Ishe wedu Kristu, Havana kutumwa naMwari vakadaro, asi dumbu ravo. Vakatumwa nematumbu avo. Magora anouya nematumbu. Ah, unonzwa kuti right now uri Satan. Haleluya, haleluya. Amen. Taungana pachechi panapa, takatarisa vhangeri riri mumagwaro. Hatina kuuya tiine nhau dzezvekudya. Tiri kuda kuenda kudenga kuna Mwari. We are men on the move. Tiri parwendo mukoma, tiri parwendo amai guru. Hatigare panyika ino nekusingapere. Rimwe zuva muchatifira. Tiri kuda kuudzwa nezvemwanakomana, kuti akamutswa naMwari sei kubva kuvakafa, kuti kana achizotonga nyika tigowanikwa takafanana naye. Dzingai magora. Tinoda kuti tiparidzirwa vhangeri yemwanakomana inoendesa vanhu kudenga. Musatitaurire zvekutenga fenicha mukoma. Ah, dai vanhu vakachererwa kumbudzi uku vaitaura, vangadai vachikurovai. Muri kunetseka netaipi yemasofa ari mumba. Musanetseke nezvinhu izvi. Kune vakachererwa vanga vaine mapishi kudarika minawo, akatorwa kuMalaysia masofa, akakwira ndege. Iwe uri pano wasotomboikwira iwe. Kune anogarira masofa akatorwa kuMalaysia, kuDubai, anonzi anomasaja. So wakagara unobaya bhatani, so otanga kumasajwa musana, so watotanga kutamba tamba, so uchinakirwa uchiona TV, ari masofa. Ndo pamungatiti tingakiyire misuo yedu tichikiyirira mapiranga iwaya. Marata ndo aunoisa sticker kuti this is a blessing. D4D Land Cruiser ndo yaunoti iropafadzo. Une shuwa iwe? Vakagadzira Land Cruiser vanozviziva kuti ndo zvauri kuita nayo. Tikasvika kuToyota kuJapan, kuti vanozviziva izvozvo kuti marata avo maako aita blessing. Muri magora kai, muri magora i, nekuti muri kuuya pamhuka yaAbhurahamu nenzara dzenyu. Abhurahamu achiisa mhuka idzi, haana kuisira vane nzara, akaisira chisimbiso chechipikirwa chaMwari. Mati tinopinda denga, ndozviziva sei? Zvikanzi dzidzai zvemwanakomana akamutswa naMwari kuvakafa. Ndiyo vhangeri inokupinzai denga iyoyo. Abrahamu akati ndoigaririra, hapana kwatinoenda, hapana kwatomhanyira, ngaiparidzwe ndiri pano. Ndipei notebook amai mwana. Sara uri kupi? Ndipei juzi ndimbodzirwa. Kunoedza ndiri pano, ndinoda kuiona kuti anokwira sei Jesu kubva kuvakafa achienda kuna Mwari. Ndo yandakagarira panapa. Ndakatarisa Bhaibheri, ndikaona pachinzi akaitwa murombo kuti tive vakapfuma. Ndobva ndatanga kudzidza so kuti asi magore here anotora zvemasofa pabhesi? Jesu anomboye nezvemarika. Toda kuenda kudenga panapa, nawo aise masofa ya. Ha, magoro ane nzara. Saka akasvika pamhuka yaAbhurahamu, haabvunze kuti chii chiri kuitika. Anongotanga kuti I receive magora. Go deeper, wotoziva kuti ah, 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 ah. Tasvika pamagora kapanavo. Bvunza ari pasaidi pako kuti hausi kuita unhu hwemagora here iwewe? Ukasvika pavhangeri yemwanakomana, hausi kubvunza Mwari kuti ko chii chakamirirwa. Uri kubva wamhanya straight kubank account kwako. 6 dzaTimoti wokutanga, verenga vhesi 3. Tinoda kuti tiinzwe nhau yemagora ichinyatsodudzirwa nemagwaro. Kana kuine munhu unodzidzisa imwe dzidziso, Kana kuine munhu anodzidzisa imwe dzidziso, asingabvumiri mashoko akarurama, dzidziso inopesana nemashoko akarurama, mashoko aIshe wedu Jesu Kristu, mashoko akarurama ndeaIshe wedu Jesu Kristu, nedzidziso inonzwana nokunamata Mwari, nedzidziso inonzwanana nekunamata Mwari, unongozvikudza, munhu iyeye anozvikudza, asingazive chinhu, munhu iyeye haana chaanoziva, asi unongokarira mibvunzo nenharo dzinomutsa godo, anokarira mibvunzo nenharo zvinomutsa godo, negakava nokutuka, negakava nekutuka, nokufungidzira kwakaipa, nekufungidzira kwakaipa, nokukakavadzana kusingapere, nekukakavadzana kusingapere kwavanhu vano murangariro wakaodzwa, vane murangariro wakaodzwa, vakatorerwa zvokwadi, vakatorerwa zvokwadi, vachiti kunamata Mwari ndizvo zvinopfumisa. Uri kunzwa magora zvaanoita? Magora anoti chii? Yes. Zvino kunamata Mwari pamwe chete nokutenda nezvatiinazvo ndizvo zvinopfumisa kwazvo. Saka Pauro ari kuti aiwa. Musauye kuzonamata Mwari muchida kupfuma. Namatai muchitenda Mwari nezvamuinazvo. Amen. Handina mwana mukomana, ndine vana vasikana vatatu. Ndotenda Mwari nevana ivavo. Yes. Handisi manager, ndiri clerk. Ndotenda Mwari nebasa iroro. Yes. Handisati ndaanemba, asi ndine stand. Ndotenda Mwari nestand iyoyo. Handisati ndaane stand, asi ndiri kuroja. Ndotenda Mwari kuti ndiri mupenyu. Amen. Handina motokari, asi makumbo angu ese anofamba. Ndotenda Mwari nekuti handina kuremara. Kune vane motokari dzakamodhifaiwa, haana makumbo ese, asi mota anayo. Kana tikanamata tichitenda nezvatiinazvo, tinenge takapfuma kwazvo. Yes. Nokuti hatina kuuya nechinhu panyika. Hatina kuuya nechinhu panyika. Hatigonewo kubuda tiine Hatigone kubuda tiine chinhu. Asi kana tiine zvokudya, Ukadya zvako chikasiketi chako nezvokufuka, nechirokubhani chako, wofuga chitaganya chako, tichatenda nazvo. Wotenda Mwari nechitaganya ichocho. Saka vhangeri inokudzidzisa kutenda Mwari nezvauinazvo. Asi magora anoti Mwari akunonokera. Ende unokwira gomo, uya uside right now. Bata hombe. There is a special anointing that I have this evening. Kabroska, Katroska, Johannesburg, Petersburg, right now. Get away, muri vana venyoka, muri magora. Kutosimuka kudai kuda kudzinga magora. Tanga takagarira zvedu poto yedu yevhangeri, tadzoka toona magora, ndokusaka tasimuka kudai. Amen. Abrahamu haana kuramba akagara, so akati, "Glory, glory, magora auya." Shoko rati akasimuka akadzinga magora. Saka aikona kupopotoka nzwa ndichiparidza ndichidai. Ndandakagara ndichiparidza vhangeri yemwanakomana zvakanaka. Musi wandakanzwa kuti kune judgment night, ndikati, "Gora iri rabva nekupi?" Zvikanzi ndere kumuzarabani. Tikati, "Get away, get away, shame on you. Judgment night kuita sei kwacho? Uri mwana waSatani." Chokwadi. Back from Israel. Ungatinyorere paposta kuti "Back from Israel"? Unozviziva kuti muIsrael munana Germany vanosvikira vakarohwa nebonza, vanogeza muJordan River? Saka ndana anointed German ivavo. Ungauye nemvura yemuJordan River, mukuswera muchituhwinwa nen'anga dzemuIsrael. There is nothing special neJordan River, shamwari. Amen. Tine rwizi rwemvura mhenyu, zita rarwo ndiJesu Kristu. Akati anonwa mvura yatiinayo haazoita nyota zvakare. Ekune kuti westera mari muchikwira ndege kunotora ivhu kuIsrael. Kunyari kutamba pada nevhu ramuinaro iri kuIsrael, kunyari kutamba pada so nevhu rekuIsrael, nevari kutamba zvikweshe. Tomboonona murume mukuru akatsiga ivhu so, ati, "Ndabva kuIsraeri." Batai magora, batai magora, batai magora, batai magora. Ah, ivo moresa ari paside newe, unguti bata magora. Chiri kuda kuti magora abatwe. 17 dzaRuka, vhesi ya32. Saka Jesu aitaura pamusoro pezvichaitika mazuva ekupedzesera. Teerera kwazvo vhesi iyi. Akati, "Rangarirai mukadzi waRoti." Apa timbomirai mbichana, mogona kuti kwirei nayo. Andimbokwirei zvishoma nayo. Handei vhesi 28. Aiwa, endei pavhesi ya vhesi 26. Sezvo zvakanga zvakaita namazuva aNoa, Sezvazvakanga zvakaita namazuva aNoa, ndizvo zvazvichaita o namazuva emwanakomana Jesu womunhu. kana akuya, ndo zvazvinenge zvazoita. Vaidya nokunwa, Mazuva aNoa vanhu vaidya, Nokuwana. vanhu vainwa. Nokuwana. Iye zvino izvi zvekudya zviri kuwanda, zvekunwa zviri kuwanda. Kudhara kwaiti ukapinda musupermarket kana murestorendi kana mutakeaway, waiti, "Ndipei chiponda moyo nepork pie nemajipi." Mazuva ano zvawanda zviri mutakeaway. Kwane pizza, kwane chikwama, vanondonyora zvimatapiri zvisina kunyatsoibva nezvinyama zvehuku dzekuBrazil, chidende chakazara mbatatisi hadzipondo. Kuna mukadzi mukuru ari mukomba achibubunya kudai. So munhu uyu achanodya here kumba manheru? Anosvika akanotsvaira zimukote futi kumba ikoko. Mazuva ekupedzesera vanhu vari kungodya. Unoona akabata kasaga kezvimwe zvinonzi mathings, zvinonzi zvinhu. Unokapedza ugosara uine nzara, asi unenge uchingoguruguda uri mukombi. So ona muromo wemurume mukuru wachenuruka kunga wenyikwa mufulawa, asi anchidya mathings nezvimwe zvinenge zvimatombo, so anzi malollipop. Munhu anenge akachisa kusaidhi kudama, anenge akapfunda gorofu. Vanhu vari kudya. Hanzi ndo zvazvichaita namazuva ekuuya kwemwanakomana. Vanhu vaidya nekunwa. Kudhara vanhu vaiziva Simba bhiya, vanhu vaiziva Scud, vanhu vaiziva Chateau. Iye zvino zvawanda, kwane Lawidzani, Tambirano, Musombodhiyo, Brongo. Hazvisi kupera. Zvekunwa hazvipere. Kudhara vanhu vaidhakwa kumazuva rudoka. Iye zvino izvi 6 am munhu anenge avharwa kudhara. Unosvika parengi so na7 dzekuseni, ona hwindi akatovharwa. Uyu mukomana anwa nguva iwe? Mazuva ekupedzesera vanomuka vakadhakwa. Handi chii chakaitika? Nokuwana nokuwaniswa. Vanhu vacharoora nekuroodzana. Unoona kuti munhu wana anoroorwa katatu gore rimwe chete, hapana chinonetsa. Akaroorwa muna January, muna March anorambwa kana kuramba murume. Muna April anenge ane engagement ring, anzi ndemwada kundiroora. Civil court inongoti bhadharai murambani. Kana maroorana muna futi tokurambanisai, tiripo pano tokugovanisai zvinhu zvenyu. Ati mune mapoto maviri, uitora one, uitora one, endai roorwa futi, uye futi kugovana. Yes. Kusvikira zuva rakapinda Noa muareka. Kusvika zuva rakapinda Noa muareka, vachingodya nekunwa nekuroora nekuroodzana. Mvura zhinji ikasvika. Ndokubva mvura zhinji yauya. Ikaparadza vose. Ndokubva vaparadzwa vese. Sezvo zvakanga zvakaitawo namazuva aRoti. Loti ndozvazvanga zvakaita futi. Vaidya nokunwa. Mazuva aLoti vaidya futi vachinwa. Nokutenga nokutengesa. Vaitenga futi vachitengeserana. Uri kuona zvaita muHarare, pane masupermarkets epanze zvokuti munhu anogona kutenga grocery rinozadza mota ari paCopacabana. Achapinda mutiye muPick n Pay kana muOK, kune vanenge vakangopaka zvimugweje zvavo, vaidedzera "safe, safe", ototenga safe. Vari kutenga nekutengeserana. Haleluya. Vamwe vachitenga zvihuta, vamwe vachitenga mazai ezvihuta. Zvekutenga hazviperi. Vamwe vari kutengeserwa wristband, anointing oil, anointed water. Zviri kungotengeswa tengeswa. Yes. Nokusima nokuvaka. Vamwe vaidyara, vamwe vachivaka. Hanzi fodya iri kubhadhara. Yes. Asi nomusi wakabuda Roti muSodhoma, moto nesarufiri zvakanaya. Kubva kwazonaya moto wesulfur zvichibva nebrimstone. Kudenga. Zvikavaparadza vose. Vakafa vese. Ndizvo zvazvichaitawo nezuva iro Ndo zvazvichaitawo nezuva iroro Mwanakomana womunhu raachaonekwa naro. Ibvai ipapo, endai pavhesi 36. Vaviri vachava kumunda mumwe. Wana achatorwa, wana achasara. Mumwe uchatorwa, Vhesi 37. Mumwe uchasiyiwa. Ipapo vakapindura vakati kwaari, Vakomana vanga vane stress. Zvinhu zvataurwa zvinotemesa musoro. Ipi? Omana omana, mumwe anotorwa, mumwe anosara, toita sei? Zvikanzi nevakomana, tozviziva sei? Zvichaitikepi zvamataura? Ipiko, Ishe? Zvichaitika kupi zvamataura zvese izvi, zvana Loti, Sodhomu neGomora, Noa, zvichaitikepi? Akati kwavari, Jesu akapindura akati kudii? Apo pano mutumbi, Pese panenge paine mutumbi, ndipo panounganirawo magora. Ombera Jesu maoko. Haleluya, haleluya. Saka vhangeri haigoni kuparidzwa tikasatarisa kuti magora aripi. Amen. Magora anouya kune mutumbi. Kuvhangeri ndo kunoungana magora. Amen. Abrahamu akaisa mutumbi wake, haana kumboisa poster. Akaisa mutumbi, magora akauya, zvikanzi tapinda, tapinda, taona mutumbi. Zvikanzi nevakomana, nhau dzamataura dzekuti zvekupedzisirwa kwenyika, kuguma kwayo nekuuya kwenyu zvinoitika kupi? Zvikanzi tsvagai pane mutumbi. Magora munoaona. Mukaungowana bedzi pane mutumbi, magora munoita sei? Munoaona. Yes. Haleluya. Amen. Tiri kunzwika nevadikani. Tsingai magora. 2 John verse 7, ichapter imwe chete. John wechipiri verse ya 7. Nokuti vanyengeri vazhinji vakabudira munyika. Vanyengeri vazhinji vakabudira munyika. Vasingapupuri kuti Jesu Kristu akauya panyama. Havatende kuti Jesu akauya panyama. Ndiye munyengeri naantikristu. Ndiwo magora iwayo. Zvichenjererei imi. Zvichenjererei makamira pano imi. Kuti murege kurashikirwa nezvatakabatira. Musanyeperwe muchizorasika pavhangeri yandiri kukuparidzira iyi. Asi kuti mupiwe mubayiro wakakwana. Muzopiwa mubayiro pakuuya kwake. Mumwe nomumwe unotungamirira vamwe. Kana kuine anoparidzira vamwe. Asingarambiri mukudzidzisa kwaKristu. Asina kuchengeta dzidziso yaKristu. Haana Mwari. Haana Mwari munhu iyeye. Igora munhu iyeye. Asi uyo unorambira mukudzidzisa. Anochengeta doctrine of Jesus Christ. Ndiye una baba nomwanakomana. Ndiye una baba nemwanakomana. Kana mumwe achiuya kwamuri. Kukauya gora. Asingauye nekudzidzisa uku. Asingauye nevhangeri yekumuka kwaJesu Kristu. Musamugamuchira mumba. Mudzinge igora munhu iyeye. Kana kuti kwaari kwaziwa. Kana kuti makadii vaMagaya. Nokuti unoti kwaari kwaziwa. Kungomumhoresa bedzi. Unofambidzana naye pamabasa. Watofananawo naye maamagora mese. Saka kungoona gora hapana nguva yekumhoresana. Inotongori sva sva sva. Dzingai magora. Amen. Patauya pavhangeri panapa musatiudze zvema pushing tray emudzimba dzenyu. Titaurirei kuti Mwari unoti kudii ne mutumbi uri pamatomba. Tinoda kuona Mwari achiupisa achiutora kubva padombo achienda nawo kudenga mutumbi uyu. Kana watorwa chobva chava chisimbiso chekuti promise yeupenyu husingaperi inozadziswa zvemazvirokwazvo. Kuuya kwaAbrahamu kuna Mwari paatari yake haana kumbotsvaga zvema 2 in 1, haana kumbotsvaga zvemasola, akauya nenhau yepromise yaMwari. Ichazadziswa here? Inozadziswa riini? Inozadziswa sei? Tozviziva sei? Mwari akati tsemura, iyi ndinoya ndoitora. Ndiyo guarantee yenyu iyoyo. Kana Jesu afa pamuchinjikwa, ini ndomutsa kuvakafa. Ndiyo guarantee yenyu iyoyo. Muchapinda denga imi, muchaparidzirwa vhangeri yekumuka kwake kubva kuvakafa. Ndiyo vhangeri inoparidzwa naJesu, ndiyo vhangeri yakaparidzwa nevakomana, ndiyo vhangeri yatinofanira kuparidza. Kuti aiswa padanda haana kuramba aripo, akazobviswa naMwari, akatorwa akaendwa naye. Akakudzwa Jesu, akapuwa zita riri pamusoro pamazita ose. Ndimi dzose dzinomupupura, mabvi ose anopfugama, anoti Jesu ndiye Ishe. Ndo zvatinogezera nekukiyira misuwo yedu tichiuya pano. Tinoda kuona kusimbiswa kwechipikirwa chakarehwa naMwari. Mwari ndiye akachipikira, Mwari ndiye anochisimbisa, Mwari ndiye anochizadzisa. Jesus is alive and his life is our guarantee that on the last day of judgment we shall see God. Amen. We shall be likened unto him. We shall be glorified with him. We shall fly. We shall mount wings like eagles. We shall go in the presence of God. Amen. We shall forever be with the Father. Yes. The guarantee is in the resurrection of the Son of God. Amen. But kune vane nzara vari kuti zvekuti Mwari achauya nemoto achipisa mhuka iyi ngazvimire. Isu tine nzara tinonzi magora, da kutoitsenga izvezvi. Uyai nesauti handei kwaMereki nayo. Abraham akati kwete, iyi ndoisimukira, iyi ndoyatosimukira manje. Amen. Kana mava muchifunga kuti mapasa akapfava pfava anoparidza achinzwisa tsitsi, iyi ndo yamuchadzidza nayo. Kuti kune vakasimudzwa naMwari vakanzi kuna Ezekieri, vakaomesa huma yavo, ndichaomesa yako kupfuura dzavo. Paridza wakasimba. 4 dzaTimoti wechipiri vhesi 1. Amen. Inzwa vhangeri iwe. Vhangeri ndeyekuti magora anodzingwa, haana basa nechisimbiso chaAbrahamu. Zvino kana madya mhuka dzangu ndochidii naMwari? Instruction ndeyekuti mhuka iswe pamatombo, Mwari uyo achipisa. Saka Mwari aizosvika kuti kuna Abhu, ko mhuka iripi? Abrahama oti kune magora anga andofunga anga ari pa 10 days fasting saka nzara yacho yanga yakati kurei ndazongorega achidya. Mwari oti saka uchaponaka because nhau yemagora mutumbi wako wanga uri wekukupa surety yekuti promise inozadziswa. Zvino zvawasiya ichidyiwa nemagora hapasisina guarantee. Chengeta vhangeri yemwanakomana shamwari. Usatendere magora kukudyira vhangeri. Rega Mwari adudzire vhangeri. Chisimbiso chisimbiswe chekuti iwe unopona iwe. Ukasiya vhangeri ichiconvertwa into prosperity gospel, watendera magora kukudyira mhuka yako. Chokwadi. Hausisina guarantee uri kuenda kunotsva. Yes. Tinokupupurira kwazvo. Ndinokupupurira kwazvo pamberi paMwari. NaKristu Jesu. NaKristu Jesu. Uchatonga vapenyu navakafa pakuonekwa kweushe hwake. Iye uchatonga vapenyu navakafa pakuonekwa kwake neushe hwake. Paridza shoko. Paridza shoko. Ramba uchidaro. Ramba uchidaro. Nenguva yakafanira. Nenguva yakafanira. Kunyange isina kufanira. Kunyange isakafanira. Raira. Raira. Tuka. Tuka. Tsiura. Ranga nomwoyo murefu. Uri kuinzwa? Tsika magora. Yes. Paridza. Ramba uchidaro. Tsiura. Yes. Tuka. Tsokorodzai vhesi ini. Nda vanhu vari kuti hakuna vhesi yakadaro. Siyanai nawo magora. Ingogarira imedzi mhuka. Kana yadyiwa ndizvozvo unonyepa iwe. Mhuka yangu yandakagarira iyi. Magora adye ndozoita sei? Yes. Paridza shoko. Paridza shoko. Ramba uchidaro nenguva yakafanira. Ramba uchidaro nenguva yakafanira. Kunyange isakafanira. Kunyange vanhu vachibhonga paridza. Raira. Kunyange kuchinaya paridza. Kunyange kwadoka paridza. Yes. Kunyange kuchipisa paridza. Amen. Yes. Raira. Raira Timothy. Tuka. Uchitsiura uchituka. Ranga nomwoyo murefu. Uchiranga futi nemwoyo murefu. Zvikuru nokudzidzisa. Wonyanya kudzidzisa. Indava Pauro uchirayira kuti tirange, titsiure, tituke. Nokuti nguva ichasvika. Nguva yemagora ichauya. Yavacharamba kutendera dzidziso yakarurama. Ayo magora ayo. Asi vachida kufadzwa panzeve dzavo. Vane vaine nhau dzedumbu. Vachizviunganidzira vadzidzisi pakuchiva kwavo. Yes. Vachifuratidza nzeve dzavo pazvokwadi. Vachitsaukira kungano. Vachitsaukira kungano. Yes. Nekuti magora anouya nengano kuti akutsenge. Unonzwa vachiti there is a special anointing in the house. Abraham akanzi naMwari bata Isaka mwana wako waunoda undipe. Saka Mwari ada kuti upe chinhu chiri pamwoyo pako saIsaka. Bata hombe, bata hombe. Utabwashe rimwe zuva akati kana usina wasara nebhazi, buritsa yebhazi iyoyo ugoona Mwari. Hanzi kana uine motikari ingoburitsa yepeturu imwe yese buritsa. Hanzi buritsa mari yese iri muhomwe mako ungosara nebhazi chete kana yepeturu. Ko kana ndiine yekofini kumba kune mariro ndati ndipfuure nekuchechi ndikupei mari yebhokisi mune shuwa iyi. Ndapfuura nekuchechi kana ndine mari yekofi ndikupei yese. Saka mushakabva anozoiswa pai? Ah, makabata chii? Uri kunzwa pane nyaya yacho? Yes. Saka vanoti Isaka, Makandiwa akati Isaac. Abraham anga aine mwana one waaida. Mwari ndokubva ati ndipe mwana iyeye. Saka iwe pamwe nekamotikari kako kaunoda, sidha ikako ugoona kuwanda kwenyasha dzaMwari. But Makandiwa anonyepa vadikani. Nhau yaIsaka naAbraham iri paGenesis 22. Yes. Isaka anga asiri ega mwana waAbraham. Isaka haasiri dangwe raAbraham. Yes. Kuna Ishmaeri mukoma waIsaka akaberekwa paGenesis 16. Yes. Saka dzaive nhema. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Amen. Saka vanhu vakaburitsa mari vachiti ndio Isaka, mari yako ndiye Isaka wako, mari yaunoda ndio, kana uine TV yaunoda stereki uya nayo. But vanhu havana kuzobvunza Manu kuti nai Manu, uri kuranga here kuti Isaka haana kuzosara mugomo? Abraham akati akuda kubaya Isaka, Mwari akati ho, mira, chirega kubaya Isaka, cheuka kuseri kwako. Yes. Tora gondobwe utsive Isaka negondobwe. Amen. Saka Abraham akazodzokera kumba naIsaka. Waambenga abata. Ndikakupai ka TV kangu aka, ndichadzokera futi here nako kumba? Kufanana naIsaka. But magora imbavha, havana anovabvunza mubvunzo yese iyoyo. Vanhu vanenge vava intoxicated. Oza zvavanoita, teerera unzwe. Magora zvaanokuita, anozotanga kuti buritsa mari hauburitse. Saka vanotanga vakurevha. Ona zvataita huku, huku kana ichitiza pekukandirira taiibata so. Yoita dzungu. Obva manoikwidibira mainokandirira. Parinopera inenge yakanganwa. Saka inenge yakukandirira ipapo. Saka ndo marevherwa amunoitwa. Unonzwa achiti kumusha kwenyu kune dhimoni reurombe. Ende iwe uri kurambidzwa kutenga imba yako. Ramba kunamata uchiroja. Ine handina mwana anopinda chechi inoi anofa achiroja. Mwari akandituma akati enda unoropafadza nyika yeZimbabwe. Jamba kana uchitenda zvandiri kutaura. By the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, fire! Ozoti ngatichiisai mari dzedu, une warevhu wadzungaira, saka unoikanda yese. Unozofunga mushe wakumba. But mari iya yandaisa iyayi zvine musoro here zvaanga achitaura zvino? Dzingai magora! Dzingai magora! Dzingai magora! Takaigaririra shamwari. Ita kuti kana ukauya panapa na2 ukaona paine gora, vava wakagara panapa. Uti bva ipapo shava, hauna chauri kutaura. Uri gora iwe. Hauna chaJesu chaunoziva. Hakuna kunyararwa ukasvika pachitaurwa nonsense panapa. Pindwa nemweya wokudzinga chii? Tinoda kuroyonora Zimbabwe. Unofanira kutibatsira. Ndikakuparidzira chokwadi so, ukasvika kumba kuhanzvadzi yako ukaona kuine chipikicha chamakandiwa, chibvarure kuti handina hanzvadzi yangu inodyirwa vhangeri negora ndakatarisa. Gara apa sisi, tora bhaibheri rako ndikuratidze magwaro. Mukomana uyu muroyi uyu. Anozviita muzodziwa waMwari. Hakuna munhu anonzi muzodziwa waMwari. Vashumiri vaJesu, varanda vaKristu, havasiwo the anointed one of God. Jesus is the anointed one of God. Ukasvika kumusha kwako so, unoona mudharo wako akapfeka t-shirt yakanyorwa face yaGuti, woti ko ichi chigevenga ichi machiwana sei? Ichi chinozviti spiritual father ichi. Hamuzviziva kuti shoko roti musawana munhu ari panyika wamunoedza baba wenyu? Garai pasi mudhara, ndikuvhurirei magwaro. Vhurai 12:9 yevaHebheru inoteve nemadzibaba epanyama taivakudza, hatingazviise here pasi pababa wemweya kuti tirarame? Nekuti vakatiranga sezvavanoda penguva diki, asi iye unotiranga kuti tibatsirwe, tigoverwe utsvene hwake. Ngatidzingei magora baba. Mukafa muchitenda chigora ichi, muri kuenda kunotsva. Pana batsirika here? Wevha ruoko rwako. Vhangeri ndeyemagora. Ukaisiya ichidyiwa hausi kuponeswa, nekuti ndo chisimbiso chako iyo vhangeri iyoyi chekuti iwe uchapinda denga iwe. Ukaisiya vhangeri ichidyiwa nemagora iyi, ukafa idyiwa vhangeri, ukafa ichidyiwa wakatarisa so, uchiti handidi zvekutaura nevanhu, da kunzwisisa iwewe. Abrahamu ndo musi watakanzwa achivava, akasimuka akavava, akati haiparidzwe vhangeri ichimhura Mwari wangu, Jesu wangu akandifira. Garai pasi bamukuru, hamuzive nezvevhangeri imi, muri gora imi. Munoshandura vhangeri yaKristu muchiita utere, muchida kubika nhopi nayo. Zvamuri kuparidza kuti vhangeri uyai kwairi vanhu vaite mari, saka vane mari muchavatendeutsa muchiti? If your Jesus is offering cars, saka muridzi weMercedes Benz muchamutendeutsa muchiti? Ndiye anotogadzira dzamuri kudhiraivha dzacho. Muridzi weFord muchamuti? Muridzi weFerrari muchamuti? Unoparidzira vanhu vhangeri yekupfeka hembe, inda uchisemesa iwewe, uri goraka iwewe. Simudza ruoko rwako ndinamati. Baba, tinokutendai. Yakanga yaiswa padombo, yakamirirwa kuti imi muuye muipise, muitore muende nayo kuna Mwari, kuti kana maitora chobva chava chapupu, chisimbiso chekuti isu tinowana chipikirwa chamakapikira vanotenda, chipikirwa cheupenyu husingaperi. Takagaririra tida kuiona ichitorwa, ichipupurwa kuti ndeye mwanakomana wakamutswa naMwari kubva kuvakafa. Kwauya magora mumakore edu. Ari kuda kuidya ane nzara. Maita yenyu nekutiudza shoko iri nhasi. SaAbrahamu wamakapupurira kuti wakanga atenda, tichasimuka tichidzinga magora. Kwete nekuti takaavenga magora, toda kuchengetedza yakaiswa padombo. Toda kuchengetedza mutumbi nekuti mataura kuti pane mutumbi ndo panoungana magora. Tinoda kutendai Jesu nekutiponesa nekutidzikinyura kubva kumamaoko amagora. Hapana ari pano ari kudzokera kunodyirwa vhangeri yake negora zvakare. Kudzwai nekusingaperi. Amen. Ombera Jesu maoko, ite ruzha. Ita ruzha rwokutenda Mwari. Ita ruzha rwokutenda Mwari. Haa, unogona kuita ruzha runopfuura apa. Ita ruzha utende Mwari. Jesus is alive.